Good morning, guys. Mamukase, guys. Mamukase, guys. Mamukase. How are you guys? Mamukase, guys. Mamukase, guys. Mamukase. How are you guys? Uyaitite makua. Uyaitite makua. Hanzo right sana. Ngi right beauty unjani. Ngiright. I just woke up with a very huge number yema calls, my message like kwakanaka ire kwaita sema stiti ari kubvira ana kuri kubvira mastriti kunobvireiko kumastriti kuri kubvireiko chichatanga kubvirwa nhasi chii chinyuwani zvinhu zvacho zvakaoma sikana zvakaoma tinoshaya kuti ndafonegwa vidii kana ndakambowana makozi ka nemameseji ka kana nanhasi asati ndapedza kuvhura makozi kana maaudio asati ndavhura maaudio ndofunga ndavhura maaudio 7 8 9 ndobva asi ndatombopedza kuvhura makozi am like kuri right, what's going on, chii chiri kuitika, what is going on? But anyway guys, muri sei ndiri right ini hanzi zvemastitisanai nazvo Clover zvemastiti efacebook ndisiti chazvivhundutswa nazvo here, tisiti chavhunduka zvemastiti efacebook kana kukwatiswa nezvemastiti efacebook totozviziva tina kana basa nazvo zvemastiti efacebook izvi. Ini ndongozomirirawo panotaugwa pano munhu panonangana nezita rangu achiti Meli mai ava zvakati totangana, because I'm failing to understand zvinhu zvandiri kunzwa nevanhu handitiona ko vamwe vanhu vari kukwana papi vari kuzvipinza papi panyaya idzi nyaya dzangu nemhuri yangu. This is about me and my family guys, inyaya dzangu nemhuri yangu. Saka vamwe vese vari kupinda panyaya ika I'm failing to understand vari kuzvikwanisa papi. Kana guys vanhu vozotaura tozonzwa kunzi munhu uyu anogona kuva kutotumwa ari kudini, handimaona ane vanhu vari kumutuma ka hatichazvirambi because honestly speaking I'm just failing to understand kuti vamwe vanhu vari kupinda panyaya vari kukwana papi, vane before ina Meli. Kana uine beef neni inini ndiripo straight sharp shooter straight ball, handimaona wouya direct wakanangana neni, hazvina need yekusora kutenderera kana kudi zvitogwa nevanhu kuti kwakuchitenderegwa zvibhende zvikazodini, no need yekunditira chibhende. Inini I'm there, I am here, and the reason why izvi zviri kuitika izvi ndakanyarara handipenge guys. Inini ndine murume, I'm married, ndine murume wangu. Nyaya idzi ndaida kudzipindura makazvionera palife and I was stopped kunzi usapindure nyaya idzodzo. Inyaya yefamily yangu ishi, this is about my family. Inini nemunhu wangu nemurume wangu haasi pasocial media, haiti zvinhu zvesocial media. Vana vangu havaiti zvesocial media, but they've been dragged pasocial media. So murume wangu chero akaripota, chero akaita mutemo, ane right yekuripota, and then no one can stop him because he was dragged pakatogwa a lot that he wants to know, right? Pane vanhu panotaugwa sari kuti Meli, guys, notice that panotaugwa sari kuti Meli pane vanhu vanobudikira panyaya dzisinei navo, vanomira kudai kuita mweya yetsvina. You ask yourself kuti ko ava vari kukwana papi panyaya dzangu, ko ava vari kupinda papi panyaya dzangu. Unotozvibvunza woshaya kuti zviri kufamba sei, unotozvibvunza kuti zviri kushaya sei. This is between me, handichika, this is between me and the former, should I say former sister or former friend or former whatever. For all these people to know it was because of me. Guys, for all these people to know now vazoenda mudhuze vatitipe information kana kuti indotaura zvakati kana kuti mari indotaura zvakati, it's because of me. But that is so shallow and petty, guys. That is so shallow and petty because you don't use somebody. Handiti kana uine bifu nemunhu aushandise umwe munhu kuti enda unodai kuzodai, because kana zvakuita anoti ari one, anenge akamira ari one, iwe unenge usipo. Pane revelation kutobuda pachena, pane zviri kutobudikira pachena tichiona now.
There is something that is coming out of the light. Changa chiri murimaka chatakutoona chandandisingatozivini chandakutoona. Because honestly speaking chandikudzwa nevanhu guys kuseruku unotobvunza kuti unozvibvunza wega ko unozvibvunza wega kuti ko zviri kufamba sei. Uyu mwatotitsendera izvozvo so ndianiwo ngazvakaoma. Unotoshamisika guys, unotonyatso kuvaona pakafanana nenguva dzakafanana idzi vanoita kubuda kunge mashoshe kudai, kubuda kuenda kunoungana, kubuda kuzara. Ndakaita video in passing kuungana guys. Virai ndimbokudza chimwe chinhu one. Inini ndiri socialite, kana chida kugwa hondo dzangu ndinogwa ndega fia ende hapana anondimisa ende handikwati, hapana ndokwata pasocial media. Tara chokwadi guys, zvokukwatisana zvazvo ndezvekuseri kwefu pafoni apa hatikwatisani. Asi the reason why ndichinyarara ndinenge ndine reason yangu yekunyarara, ende munhu anoita zvaanoda kumba kwake nemhuri yake. Handiudzirwi zvokuita, munoita zvoda nemhuri yake. Kana uine beef neni, you face me straight away. Ini ndiri munhu mukuru. Kune vamwe vanhu vanotori nemabhifu ekuti takatomboendawo kuseri tikatozama kuti chii chiri kuitika, nyaya idzi ngadzigadzigwe, ngadzitaurwe, and you think kuti zvapera, then boom they come again and again. Kuda kuti they've been waiting for that moment, vakamirira that moment, vakamirira that moment kuti panongoita nyaya dzake. Ndodambobvunza guys, vamwe vese vari kusumuka right now, vamwewo vari kubudikira right now, mune beef reineni. What beef do you have with me? Tiriibvise. What beef do you have with me? Ngatiriibike tiriibvise. What beef? I understand mamwewo vamwe ava meno vamwe vakablockwawo vakadindini, they can say what they want. Hapana mna ndibasa nazvo enda tiko hatichina ndomboende kumapeji kwese kuno handitoutarisi guys. Ndosandona nditongori bo ndakadaro. Ko vamwe vese ava mune beef reineni. What beef do you have with me that I don't know? What beef do you have with me that I don't know? Every given opportunity panotaurwa nyaya dzameli, vanhu vakuru, vakadzi vakuru vanosimuka vanomiramira ipapo. Guys, taurai chokwadi, panotaurwa nyaya dzemasocialites paanogwa mumastreet, makambondoona ndiri kweni? Makambondoona chidzi analyze nyaya dzavanogwa vachituka everyday mastreet? Makamboona chidzi analyze pano? Makamboona vachimiramira kunge mweya yetsvina? Makambovaona vachimiramira kuna mwanhu atisingaadresi vasina nebasa risati vanongopopa vanongopenga. Kuna mwa tisingatomboadresi zvachose, vatongozati hatitombotaura nezvavari, and handitombovaona, handinei navo chero vakadini kure uko hamene ikoko. Doreen, don't go to the streets. Don't go to the streets. I am in the street, not in the streets. Ndosaka ndiri bo. People are showing their true colors now. That we didn't even know. Because somewhere pane vamwe kuti vakutongopinda panyaya dzisinei nemunhu, dzisinei navo, hadzisi nyaya dzavo, uri kukwana panyaya iyi. Why? Kune guys, tinoda kutotaura nyaya dzedu. Kune vamwe vanhu kuti musambofema katotaura henyu, vamwe vasina kana nebasa rese vanenge vachingopopota. Kune mamwe mapenzi anotongosika vanongopopota pasocial media. Vamwe vanhu vari kutsvaga mari, vana nyati vari kuita mari, vana taiti vari kuita mari. Ivo haukuru nongochingopema pasocial media because musatombotaura nezvevanhu ivavo. Hatidi kutohwa pano zvachose because they are of no relevant. Hativaona, tinina zvene zvavanotoita hatizvioni hamene ikoko. Saka I want to understand guys. Inini kune vanoda kuita petition guys, you are very free to do the petition, do it. Inini ndogara nchikudzai kuti kana life is spirit, life is spiritual. Kana Mwari vakati whatever vada kundibvisa panzvimbo, ndobviswa naMwari, handibviswi nemunhu. Ndobviswa naMwari, handibviswi nemunhu. I'm repeating this pamberi pelife. Kana Mwari vakati panzvimbo uchapabva, ndobviswa naMwari. Kana vakati nchagara, guys, ndakati nchipinda munomu, pane mapepa akanyora, ndakanyarara nyaya iyi.
ndakanyarara nyaya iyi kai, ndakainyarara nyaya iyi, but ichadzoka mudariro. Facebook yangu yekuti vanhu vanotukana everyday, vanhu vanomarana everyday, vanhu vanongoita everyday kuchidzigwa nevakadzi. Isu machembere abvezera, machembere ave kumenopause, ndisu tinenge chikuzidzira pasocial media nezvinhu zvisina kana nebasa rese zvepasocial media. Zvinhu, I'm fighting with this one. So if I'm fighting with this one, it's obviously she will say zvaanoda, she will try kuenda kune munhu wese ari padhuze neni achinotaura zvinhu zvekunyepa kana zveshuwa kana achizama kurwisanisa. She will do that because it's obvious now. It's very clear, guys. Anima forces behind people who are paying her, kana people who are doing some things to her. Vari kumutuma, kune vanhu vari kutomutuma. Vanhu pavanga vachizvitaura mazuva pfuura achiti munhu ari kutumwa ndaichingoti ndeimwe yaya uya type dzekuti dzinotumwa here mari anoida but zvokutumwa but now I'm very sure kuti ane vanhu ane forces behind her who want to fight me. But you fight me, haundi nechibhende, haundi zvokutenga nyatsiri dzako. This is my war. Let me finish my war the way I want. Kana kumba kwangu nemhuri yangu decide that we are taking this to the courts, no one can stop us. And if you've got something to go and report, go and report. If you want to mubatsirei help ye, if you want to go and report Meli, go and report. Pane vanhu vari kumutuma pekutanga nengoti ihondo hadzo dzangu ne-ex friend yangu, but now for masvosve nemumhuka nechiko vanhu kusimuka pause hauna pauri kukwana panyaya iyi. She will go kune munhu wese ari padhuze neni achitraga because it's a war. Kuhondo kuri kurwiwa, guys. Pahondo panofa vana vari innocent, pari kurwiwa hondo panofa vana vari innocent. Pahondo panoparadzwa dzimba nemabuildings zviri innocent, vasina chavakanganisa vanotoparadzwa ihondo. This is exactly what is happening here. I am having a war. I decided kuti ndichanyarara because ndiri kuda kunyarara. Of course she would drag a lot of people, but nozani tinotori nevamwe vanhu ndinopa respect yakanyanyisa vakauya vakati, you know what, our names were mentioned but zvataugwa zvachena we know kuti hakuna zvinhu zvakadaro. This is a lie because of 1 2 3 things. I'm like thank you very much. Kana ndichiti masvosve figurative speech, usada kurwisanisa Siyabonga Dube. That's a figurative speech. Kana ndichiti masvosve kureva kuti vanhu vakawanda vanosimuka, it's a figurative speech. Don't act as if you don't know. Ndimi vanhu munorwisanisa. So unoshamisika, guys. Nyika ye inonzi UK. Let me tell you one thing, guys. Nyika inonzi UK. Mazimba ose ari muno mu UK. You are foreigners in this country. Be it unemba paper, be it wakarorwa nemurungu, kana kuti wakarorwa nemunhu wemuno, uri foreigner. You are not you are a British holder. Antika by kugara munyika. Hausi murungu wemuno munyika. Zvokuti munobva mada kukwatisa vamwe vanhu. Mobva mavaudza kuti UK yakazodai so. Guys, pamakapindawo muno, pane vakanga vapinda udhara. Pamakapinda mu UK, pane vakanga vatopindawo mu UK kudhara. Zvakafanana neSouth Africa. Patakapindawo pane vakanga vapinda kudhara ichiri kunzi John. Hakuna munhu anotonga munhu munyika yanenge apinda. Ine varidzi vayo, mine mitemo yemo. If I break the law dzemuno, ndinosungwa nemhosva iyoyo, and I'll gladly pack my bag ndobva ndakuitira video nditi guys, I am returning back to my home, my country, that is Zimbabwe. Kana South Africa, up to me where I want to go. That will be up to me where I want to go. Hi babakazi. Munoza kana ndakambofonerwa ndakambona ma message nasika. Munoshamisika imi guys. Vanhu vachitaura zvaka, you be shocked. Ndichiudzwa apa inini I was sleeping and ndakataka kubasa ndakatoonetawo zvangu. I came back and family time 30 minutes then I slept. Murukuda hondo neni, you are busy stalking me. Dei vaitoziva kuti handina live nguva yekusora ndicho. Guys, kune mamapeji handitoenda, handitorina nguva yekutaura kuti nezvei. Handitorina nguva yekutaura nezvevanhu ivavo.
ini ndikaparadzana nemunhu kazhinji kacho tongo techiti ngatidzise example mukaparadzana nevanoparadzana zvakanaka but mistake ininiwo pandozozvipisawo pamwe pachona ipart of my ministry. Part of my ministry inouya vanhu vese guys, vadiki nevakuru, handika you accept everybody. Kana ukapiswawo sezvozvi zviri kuitika apa ndapiswa, but I fail to understand vamwe vanhu pavanokwana vanopinda pai. Guys, ndoda kuti mupindure this question. Who doesn't understand, asingazivi munyuwani padiaries pano kuti kubva diaries ichitanga there is a structure here on diaries, there is a treasurer anobata mari pano padiaries. Ndiani aripo here munyuwani apa? Is there a new person asingazive kuti diaries pachitwa everything pane munhu one anobata mari? Hapana here? Ndoda kubvunza guys, pane munhu here guys asingazivi kuti padiaries pane munhu treasurer one anobata mari? Everybody knows, everybody knows zvokuti tinenge tichitoexpecta panotaurwa dzimwe nhema dzekunzi kwai iwewo uri kunzi wakaba mari unotofanwa kuseka kuti ho ndakaba mari, okay, ko ndakazoiba kupizve iyo ichibatwa nemunhu one, saka akabaka ndeuyo anobata mari. We are total kuti munhu aseke because that's an absent lie, but it's something that we will need here to prove as the time goes on. Everybody knows kuti pane munhu wanabata mari panapa paCherry treasurer anokupai bepa ra 2019 Cherry ane paperwork yese from 2019, anayo paperwork yese, anayo yese paperwork from 2019. Saka ndozokam, I'm surprised kuti how come on guys. Saka that means kunoti vanhu vanotobelieve kuti mele akaroba mabhasika. If somebody is vanhu vachibelieve kuti kunonzi wakaba mari, panozikana kuti pane munhu anobata mari. Come on. Sevakadzi vakuru, we can do better guys. We can do better. Stop fighting male ine chibhende. Please come to me direct and I'll answer. Indodaira zvokuti kwanzi he muUK ndovhundusigwa inini guys nditori chauya ndinotomira ipapo chauya totofesana panguva iyoyo. If I want to answer ipapo direct zvisiri zvokusara chipota-pota ka tinototarisana ipapo, hatisori chipota-pota, tinotarisana. Tinotarisana ndibendi handipoti-poti straight shoot tuta because nini chituta handina problem newe, handina mhosva newe, hatina mbokonana. But come on, munhu anomira pakutogwa zita rangu and then boom ndakutonzwawo kuti kwai maitigwa malive kwai zvakati kuona munhu anoenda palive pake guys achinoataka rimwe page handitika, then there's a problem. Achinoataka rimwe page une problem, ndiwe uri kustoka that page ndiwe. We don't stalk you. I don't go to any page and see what is happening there. I don't even come to your page and see what is going. I respect. Ndine boundary. I'd put a boundary and say, you know what? Atinambokanana nemunhu ushu. But I can see, in my first days, I used to go and comment and what. And I saw kuti no, ndini ndega ndikuita izvi. I've never seen over checks or comment. Let me just stop. Then I stopped with no bad blood. You go comment, zvema page yakazodai, zvema brand zvikazodai. Come on guys, I built this from scratch. Ndiri one. I built this page from scratch ndiri one. Handina munhu akanibatsira with my flaws. With uroyi hwangu iwowo. With my flaws iwayo. Kune vanobelieve muuroyi iwowo. Kune vanoda maflaws iwayo vari pano. Pane vanoda maflaws iwayo. Pane vanesha vakaona pandiri vanobelieve in that vari pano. I don't believe kuti munhu unoenda kunoita ataka munhu because of a page. Tiri mazera madiki ECD here tinorwira mapage guys. Tichiri kurwira manumbers here isusu. Do we fight for numbers? And for any case, I'm not in any group. And you know WhatsApp group randiri guys. I'm not in any WhatsApp group guys. I am not in. Ndakabuda zvema group ya WhatsApp ayakudhara. And you know WhatsApp group randiri. And you know WhatsApp group randiri. And you know WhatsApp group randiri.
basa rekuda kungowisirana pasi vakadzi vakuru. Tine vamwe vakadzi vakuru vari kuita vari kupa malessons kuvana zvichifaya. You do your own lessons pano hanzi anoatakwa. Hanzi anoatakwa yeye munotigwa zvinhu munhu achitaura mavidheos zvinhu zvanenge asingatauri asingaiti akazodai preach what you do kwai kudini mukadzi ari muUK arifanira kwai what guys. Inini chero ndiri mutadzi ndikauya ndikakupa soko rinokuvaka, take it. Chisingakuvakisiya. I come here and I vafundise che vanotiparidzira machechi umu vachita zvavanoita toteerera soko ravanotaura. I come here and I tell you guys, godo rakashata chakati chakashata. If kana uchiona chiri kutokubatsira, take it. Don't say kuti hanzi chataugwa naMeli uyu amdiroba akaba mabhazi uyu akaba mabhazi. Hani maona akaba mabhazi akatengesa akaita mari saka hatichateeri zvanotaura zvandinotaura zvinokuvaka tora zvisingakuvaki siya. This is why I am here on social media. This is why. And some people are saying Meli akazodai. Guys, Mvenge was there 2016. I don't have to keep on repeating this. You cannot keep on crucifying Meli for akamboita akaparadza vanhu kumvenge. Mvenge was a group. Yes, inini one person. I came publicly because of the group. Magroup ataitamba. And I came out here and said, guys, zvakaitika kumvenge on behalf of everyone. I am very sorry. Sorry taitamba. Moda musoro wangu here. How many times do you want to imimi muno kune vanhu vatoparedza vanhu utonzwa kuti mumwe munotanza akaparedza vanhu ka anoposta vanhu every day papage pake anotukirira vana every day vasina mutadzira anotukirira vabereki vevanhu vasina kumutadzira. Hausi kuparadza vanhu here. Venge was there 2016. This is 2025. You still bring Venge akazodai because you ain't got nothing on me. You ain't got nothing on me. So munoramba mchidzisa nyaya kuti Venge akazodai wakaparadzwa here. Ndipe wacho waunozi akaparadzwa. Tell us vakaparadzwa. Tiudze. Do as I say, not as I do. Inapana munhu ndakamboti anonditadzira ingana kuti kudini. Hapana. Inini nditori socialite raipinda muvanhu vese. Ndaive socialite raipinda masocialites ese. So izvi zvokuti ndogwana masocialites I expect it. Ndinozviexpecta because ndaive ndiri munhu aipinda pese. Anditi that's why dzimwe pacho ndisingadaviri mamwe chinchidavira. Pamwe pacho ndinozvininipisa. Ndotira kunoti alright sorry. Ndozvininipisa. But hazvireve kuti ndiri walk over. Hazvireve kuti ndiri walk over yekuti angofunga tsvaka zvaanoda because I decided to nyarara ndakanyarara panguva iyoyo. Kana kuti ndanzine vamwe vanhu vangu nyararai ndonyarara then you think I'm a walk over. I'm not a walk over. I am not a walkover. Mugare makazviziva izvozvo. 2016 Venge you still bring akazodai. Yes, it happened in 2016. Imimi makaparadza vanhu vangani. Umwe munhu anotaura tanzi vakaparadza simeni choni akapfeka hovhorosi yeorange akaenda kujere. Aba akapfeka hovhorosi yeorange aba. But ane magatsi ekutemira apo achinonga dombo achitema Meli kuti yakatadza kumvenge uyu rekatori mazitombo timupwanye. But wakapinda mujere. Wakapfeka hovhorosi yeorange ukapinda mujere. Kunze kwenyika. But you stand there mukadzi mukuru uchitaura uchijaja Meli. Asina flaunt yani. Vamwe vari kumacourts right now vari kugwa nevana vevarume vavo vachigwira dzimba maproperties asiri avo evarume property dzevana. You stand there you take a dombo uchinditema. Kunyarara kwangu zvauti nyaya handinaka. Umwe anozikamwa nzvimbo yese nekubvunzwa makuhwa every day. Daily kunana Birmingham huko. You stand there. You take a dombo chitema Meli. Mutsvene wacho ndeupi? Because Venge yakazodai. Umwe anotukirira zvinyadzi every day zvemubhurugwa vabereki vevanhu. Daily. You stand there. Woti Meli akadai kumvenge akaparadza vanhu. Mutsvene wacho ndiani? Umwe utori muBhaibheri zvinototaurwa uri kuita zvekutotara nevarume uri varume. Hazvidiwi. Mwari vanozviramba. But unomira apo wononga dombo wotora dombo wopotsera Meli kuti hanzi kumvenge akaparadza vanhu. Yes, inini Mwari wangu vakatozvipedza neni kudhara. Ndakabuda. I came here publicly. Kwete kuseri. Publicly.
publicly ndikataura kuti guys taitamba, but in the process kune vanhu vakarwadziwa because people would bring stories and would post and I'm very sorry. Masocialites achizi takangofanana, we are all takangoipa tese, hakuna mchena hapa, hakuna mchena, takangofanana, hakuna nifa utombo persecute umwe munhu, takangofanana, we are all the same shit. Every masocialites ace up, it's the same shit. It's the same shit. The same shit. Hakuna kana muchene kana kuti takangofanana. How dare you stand there and judge rimwe socialite kuti iwewe uyakazoshata akazodai kunzenge uyakazodai. I'm fighting with the person that I'm fighting with, right? And I've got the right to say what I want to say and to take action that I want to take action. Action anoda kuita, I will take it. And then no one can stop me. No one can stop me. Mamwe vanhu chaivo they don't even know mvenge yacho. They don't even know. Hayi ma-socialites akangofanana, especially ma-socialites enoise, ma-socialites atori right, ndeve vana vechidika vari kukura, vana vechidiki ava, vana taiti, vanani vari kusimuka ava, ndo ma-socialites atori bosaidi iri. Kune masaidika pa-social media, pane ma-socialites, pane tine chikwata, tine ava, koita ava, ava vana vechidiki vakauya kuzotsvaga mari, vari kutsvaga mari ava, vakauya kuzotsvaga mari, ndo masocialites akanyara. Kune masocialites akasiyana-siyana pano vakawanda, vamwe hamutombo vaoni vachiteta zvinhu izvizvi, hamutombo vaoni vachita kana zvinhu zvenoizvi. So guys, zvekuti kwanzi kumastiti kwazofuta kana twazodini, kunofuta every time kumastiti, but chekundiita ndo pasina. Munongowawata mugozotaura zvenyu anyway. Muchatongopera kungoti it's content. At least if you are getting something out of it, better. If you are getting something out of it, that's better. But kana uchingowata mahara kuti unongove munhu wekundodamwira pasi wamidha kutsvaga mafollowers nekungoeda takatozviona kuti haukure necontroversy pasocial media. Vashoma vanokura necontroversy zvine ropa izvi. Vana vamwe vakura vari kuma 1 point kudhara taivhunduka million kuti million views inosvikika. Million views inosvika. Inosimuka anosimuka maviews vanhu kupinda 1.8 pasina kana controversy. I'm so dei zvaigona kuma socialites uku. Mumwe nomwe angoita yake page kwake. Stop kustoka page remumwe munhu ari kuita nezvei. Stop kuenda kuno analyze zvataurwa nemumwe munhu pamavidhio anenge achiita nevanhu vake ipapo kuti ari kutaura nezvaningi azodai kana kutora pesina kana kuenda kuno so that you attack. You can do your own thing page kwako. I can do my own thing page kwangu. You've got your beef with me. Antika kana uri a mature person as you call yourself some of you guys. Muri vanhu vakuru vari mature vari level headed and vane brain andichika I am here. You come to me, you conduct me sha. Ndakabatikana. Ndindambudziko newe rakati. And as adults, then I'll tell you on this one sure. And when I didn't know kuti shinokubatai, I'm sorry. You humbly apologize and you move on. Kana tutaura guys ndokuonesawo and you believe this crap. What to believe this crap chokwadi ndo you know tokuonesawo. Then you move on. Ndipo unozobhelieva zvakambotaurwa nzi paFacebook chero vanhu vanotoroyana chakuendana kung'anga chaiko. It's very true. Kumbira musamensheni mastevan. Musammention mastevan palive yangu because ndasikutomboverenga macomments. Don't mention people's names on my life. Ndingotaura inini ndakazvimirira kune people. We need to grow up. Honestly, we need to grow up. I'm having a war with the person that I'm having war with. I will decide what I want to do, whether to respond or to keep quiet.
ndini ndinodecide what I want to do and handipushirwi kunzi ita so kana kuti kudai. And pasocial media apa handitenge munhu. I don't buy anyone. I've never bought anyone. Kana kumupa kana send kunzi naiwe donditukiro ningena naiwe tora nyaya yangu kana naiwe ndimirirewo. Ini dzangu dzikauya mhepo dzikasunga dziri kusaidi kwangu ipapo nokuti masocial lights anosungirwa nemhepo mwe nemwe nguva yakapa. Kana dziri kwangu ipapo ndodecide what to do. Handitenge munhu. Handitenge munhu. That's me. Handitenge munhu. Growth yaramba handitenge munhu. Ndinomira ndega. I decide ndega kuti guys, do I need sometimes ndikana chida kuzoda kunyara ndinongozvinyararira ini. I'll just keep quiet. I'll just keep quiet. I'll just keep quiet. Munhu akaita content yake hauna nguva yekusora uchigwa nomwe munhu. If you create your own content, handi hauna nguva yekusora uchigwa nomwe munhu. Kuti hanzi ndingati zvakati ndaudzwa guwa rakati ndaudzwa guwa ndosaka richinzi makuwa. Guwa rinogona kuve richokwadi, rinogona kuve rikunyepa. Makuwa iguwa. Guys, iguwa. Saka inini ndoda kutoisa bute rangu pasi nhasi. Ndoda kutoisira vanhu bute pasi. Handiti kwanzi mabuta anoshanda. Saka takuchita fire for fire. Handivhunduke. Ndina mutofamba naMwari ini. He ndaisa bute pasi he ndazodai. Pana akambofa. Unoisira munhu bute pasi uri Mwari uri aniwe. Uri Satani unoisira munhu bute pasi zvidini. Kuti ugodii. Toda kuona at the end of the day ndoda kuona ndakafa alright. Kandai muri mwaye inda motenga netractor. Nedomfu nemuye negonyeti mudire pasi. Tione. Mukadzi vakuru kungomirira kuti panzi unosimuka. Mungomirira panzi meli munosimuka. This is the reason why I blocked you. Vamwe venyu. This is the reason why I decided to block you. Vamwe venyu vakadzi vakuru. Now you are hating muri kublock view. Unengo chipangoto gasara meli unopembera. Unengo wakanyura ubudikiri kwese pangoto gasara meli unengo muchipembera. Pangoto gasara meli unengo muchipembera. Guwa, he said, she said, he said, don't know the Guwa. Mahanzi, vakadzi vakuru 8 our ages, 40 plus, 50 plus, close to 60 plus, Guwa, hanzi. Kanti Jimmy muri level yebideti ndima kadziza, dzidzisai kazvine musoro. Tell us what is Guwa. Dzidzisai vana. Kushaisa, ndakataura, ndakaisa video yeshaisano guys. Panoitwa shaisano, panoitwa fight, panotogwa yes. To the extent bekuti panosvika pakutaura kunzi ini ndinorara naGordon. Come on guys. That means kabu you are believing it. That means kune vanhu vanotozvibelieve that it's true. Sisimeli vanhu vatana Gordon. Come on. Geti Mosha. I'm allowed to kutaura. Handina kutukana nemunhu, handina kudi. I'm just expressing myself. Handitika UK haisi yemunhu, haisi amai venyu, haisi kuti makuti pa laws. Handitika laws UK aripo one. Mukaenda ku UK website uko laws UK aripo. Inini ndikutaura pana, I'm just saying what I'm saying. Ndakazvimira ndawanda tuka, handawanda dai. Handitika kana ndazogwa DBS racho rinosviba ndirangu. Kana ndatuka inini DBS rinosviba racho ndirangu. Ini ndongotakura mapega anoenda kumbai. I'll take my bags and go home. Kana iri yenyu mosara mobudirira moita mazibari mogara muno monyatsa kupombonoka. Hanti ndeyenyu. Unotoudzwa nezvekutaura, usataure zvakati usadai kunge watuka munhu. I'm just saying what I want in freedom of mune freedom of speech munomu yaunobvumidza kutaura. My husband was brought into this nonsense, but it's not a social media. Vana, ndikanzi ndinorara naGordon. This person who is talking about this, hatozivi Gordon wacho. Hasati ambosangana naye. Hatozivi Gordon ane mukadzi. Is this not destroying? Gordon ane mukadzi wake, ane mhuri yake. Me and my nini we are very close. You saw us pa Christmas guys, takanotambira Christmas yedu ikoko. Makazviona. Takanotambira Christmas ikoko. Every holiday my nini vanouya pano vosiya mwana. That is a brother to me. That is my brother. One brother wandakawana pano pa social media. A brother that I found on social media. Handiti kana chinzi kwai ndaita nyere yakadini guys. Ndokubva ndakurira Burugwa. Iro rino zera rangu rino. Ndokukururira iye Gordon Burugwa. Anyway.
Guys, zvinhu zvakambotaurwa zvakabuda nekuamerica uko. Munhu achitaura achizama unotoshaya kuti anogweiwo neni. Akati pisi we try tikaendanisa pisi yedu yenhema. Handitika pasina kana madays boom watanga. Iko zvino panokutaurwa zita raMary chete unoona akasimuka kuita mweya wetsvina kudai. Unenge wakamira. Mukadzi mukuru anenge akangomira nyaya dzake dzaMary. Yeye akazoudistra vana akazodai. Akazodistra iwe una distra. Were you not part of that Mvengenzenge group? You were part of that Mvengenzenge group? You were there. You judge me about Mvengenzenge. You went to prison. Zvakato zvinotozikanwa. But you judge Mary. Mutsveni wacho ndiani? I don't talk about you. I'm not even there. I don't see you. Huh? Why? What's the beef? Because munoudzwa zvinhu mubva mabeliever. Mubva mabeliever. You created this rumor yekuti Melani vachana Gordon. Munhu ane mhuri yake. Hakusi unoti ndakaparadza. Una kuparadza here Gordon nemukadzi wako kuitaura zvinhu zvakadaro zvausingazivi. Hakusi kuparadza here. Zvakasiyana chi? Hakusi kuparadza here. Hakusi kuparadza. Hakusi kuparadza here. When you come publicly, zvinhu zvausingazivi, zvinhu zvekunyepa, zvinhu zvisipo, simply because they accommodate me when I came here. Ndo mhosva yacho. Simply because they accommodate me. Guys, hamuna here vanhu vamakasangana navo paFacebook apa right now vateve kuidza kuita kunge hama dzenyu. Hamuna here. Hamuna here guys, vamwe vanhu vamakasangana navo pasocial media kuti right now dzatove hama dzenyu chaidzo. Hamuna here. Somebody anobuda achitaura kuti panotaurwa kunzi sisimeni vakavata nemurume kusenteni anonzi Gebru. Ende munhu anotopupa furo kunzi ichokwadi vakazivata naye vanhu dlamaritsangu. Come on, you don't even know the story. You believe everything that you are told. This Gebru akauya aitaura nemusikana wake ipapo, and this person knows it. Ari kutaura zvinhu izvi. Knows it. Kuti aive nemusikana waive naye ipapo. Guys, I'm not at liberty to discuss this right now. And because nyaya idzi dziri kumatare. But when the time comes, I'll come and address this. And it Musadaro. Gabriel Blake is a brother. When you don't know what you talk about, I did, Nyasha. I apologized. Hamuzizwa munotaura Gabriel Blake wa munotaura nezvake. Fonai mai vake. Fonerai mai vake nebaba vake. Kukambozuma uko mubvunza about me. Mubvunza about my family. Munotaura kwa musina kuswera. Munotaura kwa musina kuswera. Ndikazokuprova hai munoti kudii. You think ndikadadana na Gabriel Blake inini? Gabriel Blake is my brother. Mai vake inini ndinokumaraini kwedu kuGweru. Ndi mai vangu mai vake. Ndakakura vachiona. His mom ndi mai vangu inini. Handi muri kunzwa? He is a brother to me. Vanhu kune vanotozviziva masocialites, but chinoita kune vanenge vachitoziva chokwadi masocialites, but zvichitaurwa vanonyarara. Vobva vakuchidzira. Vonyarara vachiziva chokwadi. And then you talk about when the day in question, we were 15, papa nevanhu hobo vanga varipo. It was not only me. Tatiri 15 tikaenda kubraigu au tichadzosa malive ose. Guys, you see, tichaona zvese zvamunoda kuziva muchazviziva. Don't worry. All the questions ma answers muchamawana. Kune vari kutaura nezuro. I got a call with a meeting ne Zororo Pumulani powered by Doves. Vanga vasingazvizivi zvinizvi vakatumirwa mene clip yakatumirwa with a meeting. Now they are doing their own. Varoda kuzivawo because kurukunzi their name has been tarnished and things like that. Pane zvakatogwa zvakawanda. They are doing their own lawsuit. So chokwadi ndopa chichabuda until you want to know the truth. The truth will be out there. Ndopa pachanotaura kuti aiwa ini sisimeli ndaivaona vachivata nebaba ava obva vanongedzaka ava baba ini wangu muri mobva so baba vaya. That's how it works, guys. That's how it works. That's how it works. That's how it works, guys. Zororo Pumulani now is doing their own legal lawsuit, right? Achanotaura kukoti kuti hanti chokwadi. Munhu ane chokwadi andingafiri nyaya ini chisani chokwadi. I'll just go and chinotaura chokwadi kuti no. Ini zvechokwadi ndakangotaura what I saw.
because ini ndakataura chokwadi changu. Inaiso mai ava vachinda nababa ava handika ovanongedza vachirara vese pakati. Simple. Handitika apedza pake achara chokwadi chake. Handitika apedza. Then wanguwo murume uchiti right baba ava osuwawo baba ava for adultery maliga vakahura nemukadzi ndimukadzi womunhu vakahura nemukadzi wangu baba obva achivasuwawo. Simple. Joy unoita Joy mai Aisha usada kudaro. Handi kune mavideos ari kunzi aripo paisumudzwa kambani kwaisumudzwa zvinhu zvekambani. Ikambani we're talking of a company here. Ikambani kwaisumudzwa zvinhu zvekambani. Handiti kwaisumudzwa zvinhu zvekambani. Zita riri kutariswa nderekambani. Handiti saka zvokuti azobvunza tanzi hey wei uchizodaiso go and ask the company my sister. Go and ask the company. Ndiwe munhu anenge achingopinda pese munoda kurwisasa munoda kumira. You want it to go the way yamunoda imini. The company was mentioned. That's their company. The brand. Musadaro, guys. Stop selective hearing. Stop selective hearing. Tukuda chokwadi. I think you guys, you are also waiting. Antika, you are also waiting to anti makato manyamkati chokwadi vakahura mayava. Ini ndakahura but ini kana ndakahura ndozapa ndakahura nitika. But murume wangu padaihura remember anga asipo. Antika, ende munhu akandroora. Anda kuzivawo kuti aite lokuti ndugara nehureka. So he wants to know, he wants the evidence so that he can sue those people. That's how the law works. Hatiite shaisano chete chobva zvangopera zvakati chokwadi chobuda pachena handitika poproviwa oti oprova zvaitaura handiti pane hepsi yakaona kumurume wangu. The medical report yemurume wangu is out. It's already there in SA right now. The medical report that we've been waiting for. That's why we're not talking about this. Most that in UK havakupi ne one day. They send it. Vanoita ma days. It's out now. And then she proves. Handitika she proves kuti ndakaiona zveshuwa. Yepsi ndakaiona pakati kumsana oprova. Handitika avobuditsawo medical report because yatoveko ku South Africa already. It was sent. Hati ndizvo. Listen to understand, Joy. Listen to understand. You're always I don't know. Listen to understand. Right? Pane nyaya of me robbing buses. My husband, when he married me, he didn't know about this. And saka zvazikanwa ne a friend yangu, a former friend that I knows this, and she knows this for a fact, right? So my husband now wants to know. And she has to prove kuzechokwadi vakasungwa vakaenda kujere apa kukasungwa marecords ariko guys, vakasungwa marecords aya vakaprosecutwa vakadai kune article kune chi oprova. Then my husband oziva otangira ozoita zvanoda kuitawo oziva chokwadi. It's just a matter of proving what you are saying, so the truth will come out. The truth will eventually come out. Admin team, where are you? And South Africa no boka zodipa. Oh, we are not more boys, sha. We are not more boys. And they were tibusataure mastana more boys, amwe boys pano. Hapana pa kwana pano. Hapana pa kwana pano. Hapana pa kwana pano. Listen to understand. Inini I'm a socialite guys and sungise moon. Inindo gwanewe kusika panoda ndiri ina ndiri socialite and sungise moon. I'm a socialite. And ndisungise munhu ndiri socialite ini, but my husband is not a socialite. Shakira anonzi akatiza kumba akazodini mwana hasi wangu akabiwa akazodai. They have to prove she's not a socialite. So my husband has got the right to do what he wants.
Saka guys, this is what I'm saying. Yes, Tawanda, exactly. So this is what I'm saying. And pane zvakawanda hazvizvokuti kwaikuti saka ari kuti whoever ari kufila kuti kana akasungiswa tichazodai, come on, bring it on, bring the game on guys, bring the game on. You feel kuti you want to get in, muda kupinda panyaya idzi dzisinei nemi, ndedzangu nemunhu wangu, handika ndedzekumba kwangu inini nemunhu anoziva zvaanoziva zvaari kuti anoziva, handitika ndedzangu naiye. Vese vada kukwana vada kudini support your person muri koko. Stop kuti mukwane panyaya isiri yenyu sinei nemi. Stop kuti mumire mukwane panyaya isiri nemi. If you want me nindiripo, come and face me. Ndondo vatoda vanotaura kuti tauya nemagosti isusu ndo vatete chinyaso kutoda. Because mabosti tinobloka zvedu. Because we know kuti ndivo vamwe vachina ndivo honzeri vanoenda kuseri voenda ukodai. Andimona. So ngatirege kudaro guys, that's not right. Inini mangoti muda kuziva chokwadi, chokwadi chichabuda, zvinonetsa chisiri chekuchabudzwa neni kana kuti kudini. Chichabudzwa nemunhu akamboti akataura. Because anenge chati muda mazita moda chizvese, chichabuda kapa nguva iyoyo. Andimona, chichabuda kapa nguva iyoyo. Saka ina ndina chokwadi chandinacho because ini ndini ndaita zvinizvi. Andimona, ini ndini ndaita zvinizvi. Ndini ndaita zvinhu saka handina pekuti ndingabuda chitaura kuti I've been quiet. Ndandakazvinyarara ndikutongoita yandiri kuita yangu inini pano papage pano ndiyo yandiri kuita. I'm doing what I want to do papage pangu. Handina kupage kwa munhu kwandaita, handina nyaya yemunhu yandahakira, handina nyaya yechinjana, handina kutombohakira. Ndikutongoita zvandiri kuita papage pangu. Then boom. Vamwe vakadzi vahombe monditrama live pakuti mazvipinza panyaya iyi papi pacho. Where are you fitting in? Makwana papi. Where are you fitting in? Where was your mentioned Neni? Was your mentioned here? Do you have any evidence V11 of what you are said, or maybe you were told? Do you have any V11 of what you were told? Put it in my V11. Bring the V11s. Handivundusirwe ini. Guys, handivundusirwe. Ndinomira paushamwari panoitika zvakawanda, yes. But inini that my friendship yangu nemunhu, most of our times we were on live. Ndosaka mukona tikuzama live. I only ndakagara ndakangomuziva 1 year kai. Ndakangomuziva gore 1 kai 2023. 1 year chete. Ndakamuziva 1 year. 1 year. Saka dzimwe nyaya dza 2021 that she spoke about akadziwana kupi? Use your brains. I only ndakatanga kumfamba pamene 2023 1 year. Nyaya dza 2021, nyaya dza 2022 she was not even in my life. Where does she know them from? Inyaya dziri pa internet dzakambotaurwa apo dzikataurwa apo. Now they are bringing zvose zvakudzoswa. Zvakudzoswa. 1 year. Only ndakambofamba naye 1 year. Stop writing people's names here, guys. Stop writing people's names here. Musadaro, guys. Don't do that. I know kuti madzimai MUK, you are on a mission. I'm very much aware of that. Kuti kuni mune mission. Mune mission ndiri kuzviziva. Kune vamwe vave masekuzimenyi tinoziva zvakawanda, ndakatoudzwa zvakawanda. I know the mission, ndiri kuzviziva. I know you are on a mission and I'm ready and waiting for it. I am ready and I'm waiting for it. Akauya manje in my life only 2023. How come she knows that much about me? How come she knows that zvinhu ini muridzi wazvo? Iye she knows. Zvimwe zvandisingazive inini muridzi wazvo. Iye she knows.
Yes, she knows. Izandisingatozivi nini. And kuti takambozivana kana kumashure kana tikupika. Takangosanga for the first time kuonana 2023. 2023. Instead yekuti muswere muchikuziridza nekutumira munhu kudai so nekutunudza munhu muchimukocha kuseri muchimupa zvimari muchimuparadza, mupei COS. Mupei COS. Mupei COS. Umwe hanzi nemukome ndaifunga kuti muri mbinga kuSA. Ulefeo. Zvimwe zvinhu ngaiti sapindure. Aiwa ndisimbinga ndaitotambura singaiti. Ndakutambura singaiti handisimbinga. Iwe waona nchibama 50,000 wofunga kuti ndingaita mbinga yei. Ndakambokuenga kudza kuti ndiri mbinga. Ndakamboenga kudza ndiri mbinga. Medical report medical report, these are the courts. If the advocate requested for it and we give him and he says he can use it in court, then he can use it in court. Who are you to say it won't be used in court? If the advocate requested it and akaipiwa, who are you to say it won't be needed in court? Who are you? Who are you? Pane kuti muvake munotunidzira kuparadza, but motaura moti kwanzi ava vanoita preach, say what you preach. Muri kuparadza, muri kutomuparadza. Panoti mumuvake, mumutore mumuonesewo pakona. You go kandimiwa namai moenda pakona moti mwanangu izvi zvauri kutaura izvi une proof yazvo here? Dei wamborega kudai. Nyaya dzaunotaura idzi zvinonetsa, hazvizonyatseuda kudaro. Hatidaro paupenyu kana maparadzana munoparadzana zvakanaka. But vana ava they are learning from us kuti tikaparadzana tinoparadzana nebitterness. Tikaparadzana tinoparadzana negrudge. Saka they are taking it from us. They're taking it from us. I think UK ine varidzi vayo vakatonyogwa mumabhuku mumaGuinness World Records kuti ndeyaningi naningi ndo varidzi ava ndo vachakontrola vamwe ndo vachaudza vamwe. Zvino makapinda millions thousands of people from nyika dzese anyway. Nyika dzese dzakapinda muno mu UK. Mobva mati tek nekuti nanga nameli nemhuri yake. Mbonobataiwo maNigerians uku munovaudza kuti musaite izvozvo musazodai vari kuitawo malaiva womaNigerians. Munobata magana, munobata mungu tek na mela asina chakukanganisirai. Mela itei, ndakuitai sei, maitwa sei. Kana uchirwa neni, don't touch my family. Don't worry about that one, Kelly Khumalo. Don't worry about that one. Don't worry. Ini chichakanakira pano we've got malive pano ha delete kwisha. Tinao ese. Ati delete isu. Tinao. Zvinenge zvakataurika zviripo pa the life will prove everything. Nezvamunozo twist mimi, the life will prove everything. Tinazvo isa tinaleza tinogona kuibvisa pamoyo morega kuiona imini, but isu state tinadzo. Kana munane chamunoti hepsi mimi, anti munoti hepsi anti HIV. So if somebody is HIV negative, saka hepsi yacho novepi. If somebody is HIV negative, hepsi nova kupi. Hepsi anditi mwana we HIV. Hepsi mwana we HIV, musanyepedzera kudzungaira. Hepsi mwana we HIV. Hepsi mwana we HIV. So munanoita ama hepsi guys should be having HIV. UK belongs to ameno varidzi susu hamutodiwi munyika munomu hamutodiwi. Vana mberi budai ndikabuda handizivi kuti ndikabuda munomu zvichakuwedzera balance yako here. Hamunoti ndikabuda munomu zvichakuendesa kudenga here. Hamunoti ndikabuda munomu
muchaita sei? Amen. Tatenda, what are you saying? What to lose? Like what? What do I have to lose? What do I have to lose? Mbonduza. Because in marriage, I'm going to shake when it's on social media. No, see. Handii munoti hepsa irapiki here guys. Handii mukana reps isingarapiki inofanira kugara mubhodhi memunhu. Stop kundibvunza zvinhu zvekumadhokta. Handisiri ndakaripota ini guys. Stop mundibvunza zvinhu zvekuti kwai kudini handisi ndakaripota. Muzobvunza muripoti kana zvabuda. Me I don't know. I don't know. Uyakuti kwanzi when you are in Rome, do what the Romans do. Do manje chigangster chishandi na Mildred Meda. Iwe Mildred Meda. Gangster chandashandisa chigangster. Where did I do gangster? Ndaita chigangster papi. Papi pandaita chigangster. I've been quiet. Pandaita chigangster ndi papi. Tell me pandaita chigangster ndi papi. Ndi papi pandaita chigangster. Ndadi. That's why I came here and I say I didn't do any gangster to anyone. Ndangobvuntaura kuti nyaya idzi between us, me and family yangu nemunhu. And she dragged my family. Chigangster ndachita papi. Tell me paneta chigangster ndi papi. Mildred Meda is Tete Media, I think. Where ndeta chigangster papi? Papi, tell me pamuru ndeta chigangster ndi papi. Tell me. Because ndiyo selective hearing yacho tinenge tisingani. Tete Media muri munhu mukuru. Tichi expecta kuti mu address opakadai. Andichika sezvo muchi address. Moya moti when you go to Rome do what the Roman. What did I do? Ndaitei. Ndadi. What did I do? I'm minding my own business. Handina zvandataura about munhu. I'm doing my own thing ripano. Handina kupage kwa munhu kwandaenda. Handina munhu ndanisana naye. Handina munhu ndatukana naye. Ndadi. Chigangster chamukutaura ndechipi. Ndechipi. Chigangster chamunotaura kuti ndaita ndechipi. Debi maini ukaenda kuna GP wako ukandokumbira kuti wa full body scan ukakumbira medical report yako vanokupa uko. Ndonokumbira, you just go to your GP and ask vanokupa. Usashandise ghost account panapa titaure mazita anenge akanyorwa panapa tisingaziye kuti ndiani. Usashandise why uchene bloka ighost rakanzi Mildred Meda. Unouya nezita romwe munhu panapa kuti zvinzi chi. Unene zita romwe munhu ndo vanhu vakaipa block that ghost. Why would you bring panapa chunza zita romwe munhu asipo pano? Why? Why do you have to come uchishandisa zita romwe munhu panapa? Blokai admin blokai that ghost rakanzi Mildred. KG Mbendle tirikumuziva tese. KG Mbendle tirikumuziya azvinyara kudai waina ndinyara iko ndinonyarara pandore and I decide when to keep quiet and I decide when to say what I want to say. Andichika ndandakazviyararira. I didn't fight with anyone. I didn't do anything to anyone. Inini ndine hondo dzangu arutaura zvaanoda wani. Anga muri kupiwa machapters elife. Tikuti aluta continue. Muri kupiwa every episode apa pakadai pane episode 1, episode 2, episode 3, episode 4. Tikuti ngainde mberi episode 5. I'm just quiet. Kana ndakuya pandukuya nyaya dzangu dzisinei nechi kana nechi dzangu dzakanangana nenze pa social media. Anomaona dzisinei nemunhu. Ndiani wandadena? Chindiudzai right mimi guys. Ndiani wandadena apa? Ndiani wandadena? Diamond Goodon, I don't do that. That I will never do. Mastitanga pisa kavuta kadiva wana nyaya, but I will not apologize to anyone. For what? What did I do? What did I do? To apologize to who?
What did I do? Imimi, Fonai. What did I do? What did I do? Not to apologize. What? Imi guys, Moshe Yangude. You more patanga dzese idzidzi. Hasi vari kungopanana nyaya chingwakira ikoko kumasiti kwenyu. Moshe Yangude. Mamboona ndichituka munhu. Makamboona ndichidaira munhu. Mamboona ndichitaura sare munhu. Apologize. Shamwari, usatambe newe kuti apologize. Satambe newe kuti apologize wangu. Shiri inozongofa pasocial media panouya nyaya dzinotaurwa apa dzichidarika. Iyi yangu ndati vaite gore nayo at least idlaiwo something. Mima socialite mugondipawo mari pera kwemwedzi kana mabhadhagwa nasuka. Vanobhadhagwa vaya mundipewo. Vamwe havabhadhagwi vanongotroll mahara. Vanobhadhagwa mundipewo. Apologize. Oh, guys. Sky Blanco, inini zvamunhu anombokuchidzira ndombozvida here naisi Sky Blanco asikana. Ndombozvida here. Masititi muchapfuta kumasititi mugopfuta engagement guys varota engagement content uko kumasititi media uko content kuma bloggers uko imi vanhu vachikuda manambers hakuna nyaya masititi dry they can't create their own content ka saka content kana kwatobuda nyaya kudai so intomboitwa content mazana hakuna nyaya kumasititi uko hakuna content hakuna saka ende vese vazhinji tarisai macontent creators ari kuti mabloggers ewa anenge akatoblokwa pano mazhinji acho ari kumhanya nenyaya idzi vakablokwa. That means before nyaya that means panga pane chatakaona tikatobloka. Saka hazvisi zvinyuwani hazvitivhundutsiso hazvitivhundutsi havazvitivhundutsi vari kutaura vese vari kupfutsisa kumasititi they don't see me vanondiona neghost vakablokwa pano kureva kuti before nyaya yaitika kutoblokwa ikoko pane zvakanga zviripo. Saka hazvisi zvinyuwani kuti vangalauda masititi nhasi vanofanirwa kutopembera because muvengi wavo ari kumborauza guys. Baizenge kumborauzi waka maiwe zvangu guys ndafa ini ndafa guys aiwa ndazofa guys. Maybe guys. Comment nyaya yakatangira pacomment yangu yekuti there is nothing wrong to be a housemaid kana life yachinja. That comment iyo statement iroro I'm a powerhouse guys handiri powerhouse yokudaro. That comment iyoyo it has made waves. Honai guys honai that comment yekuti iyoyo comment yekuti there is nothing wrong to be a housemaid kana life yachinja. There is nothing wrong to be a housemaid kana life yachinja. Ndo yatisvitsa panapa. Comment a sweet comment like that is a sweet comment guys. It was a sweet comment and a true statement guys. I'm repeating it now. Kana life ichinge yachinja zvinhu zvikaoma guys anditika usina mboita chihouse girl there is nothing wrong to go and be a house girl. Andimanzwa, there is nothing wrong in being a house girl. And Mona, there is nothing wrong in being a house girl. Comment iyoyo yasheka mastreets, yaburutsa mastreets, yapshitsa, but just a comment iyoyo, a comment. Munhu akabvati ndawana pekuvabatira munhu wese abvati ndawana pekuvabatira. But come on guys, kukudisappointai guys, you are wasting your breath. Munoziva kuti kutsama kune labor. Mel is doing fine. Mel is going to work. Mel is eating. Mel is living a normal life. Kutsama kune labor. Isai mabute mutakure marori emabute mukande pasi. Mutore madoti embwa musanganise nezvinhu mishonga yenyu mukande pasi. Mudini
kana chaka zvakatendegwa naMwari kuti zvichaitika. Ndosaka muchana ndiri relaxed kudai. Iyi zvakatendegwa naMwari izvi kuti zviitike. Kana Mwari vati zvakwana zvichadarika, zvinodarika. For now toita zviripo. Let's dance to the tune that is there. It's better to be a housemaid, guys. Hanmona than kuti uende kunomira mustreet. It's better to be a housemaid, guys, than kuenda kunoba. It's better to be a housemaid, guys, than kunopinda muzvinhu zvisiri izvo. Muchafane kune BP, munofa neBP, guys. Munofa neBP. Munofa neBP. Muna nedzakakwana chako muna chasa brain dzakakwana. Oudzwa kunzi hanzi ndakaudzwa kunzi mimai munogara mu one room. Come on. Istaita ma live apa muchiona. Imi guys tasingaiti ma live ndiri kunemwe imba uko muchiona imi. Ndasingaiti ma live ndiri kunemwe imba ndichiona kuti takatogara pa chair umo mu dining sitting mu dining room. But selective hearing because uri kuda mail, you want to fight me. Wanotora izvo but you know the truth that taita ma live. Vanhu vachiona tichadzosa ma live ai. Tinawo yes. Tichadzosa ma live ai. Tichamadzosa ma live ai. And Bana Louise and Finda Kaya have support I foot. Look at what is happening now. I just came to lose. And then then I heard we lose a shout out Tino Kanganisok Batsere, something like most of Kanganisra over when you know what Kanamchingama Querita Magistra and stuff like that. I didn't even hear the whole story. Then I just said, I just passed the comment. Guys, there's nothing wrong to be a housemaid, can I life changer. Daita ma live ndiri kwana ndiri kudzimba dzevanhu kwandaive uko tiri muma dining mu kitchen pai then wozoudzwa kunzi kwai makanzi munogara mu one room and somebody jumps kuti saka ndakanyeiwa. Come on mutomboinye kukunyeyai kuti madimu mamboinye kushamisa chiko chekuti ndaizongofamba nichingonya nichiudza munhu uyu mamboinye kushamisei chekuti chii chacho chamanya kushamisa chekuti ndinokunyeya chii chiripo chekuti ndingatogara pasi kutoti handikuudze iwe kwai unoona ninguya zvikazodai amboinya kukoshei chii pataifamba tiri pamalive apa every life tinadzo tichiri kudzosa dzese tiri kutoita mari nemalive iwayo ndikutoita mari. I'm cashing in on those lives and we never again Louisa. Dude, I'm cashing in those lives. Ndaita malive ndiriko ku Birmingham uko vanhu vese vachiona selective here because wagara wakamaka meli wakamaka. I thought inine wetakataura kuseri tikapedza but wakangobatirira kudai. I've got a lot to say but ndinonyarara. Pambotaugwa chinhu mune vavengi venyu vanosumukawo vachizara kutifonera vachiuya neinformation kutifonera vavengi but ndinditetsinei nazvo because I'm not fighting with you. I'm not fighting with anyone. I am not fighting with anyone. I was not fighting with anyone. Muno depression, muno UK. I'm allowed to say, and I'm allowed to say. Emily, from what I know, we were not even fighting. We were not even fighting. No one was fighting with anyone. From what I know. I only started knowing kutakurwa patotogwa statement iyoyo. Patotorwa statement iyoyo. Guys, I will tell you one day. Amakomenti anotogwa wabantu. Makomenti comment inototevedwa kunzi atora comment. Ipe kutanga ndipandakazvinzwa kandakati maybe vanhu vatora comment vanhu vanomuudza zvisiri izvo. Pekutanga ndakati apane vanhu vaenda nomudza zvisiri izvo. Achanodzokera kunoona comment. Ona comment. Animaona. Tichoona ndopanda kwakati something is happening. Ipe kutanga zvichwa ndakati pane vanhu muzati vanotaura ndakati aiwa pane vanhu vakaenda vakanotaura zvisiri izvo. Handika. So maybe achadzokera pa live unoona chi comment. That's why I left my comment there. Hanmona. Saka manje pandakatozoona kuti ndopanaona daiwa it was planned. But nasandawana pekubatirika.
ndandisawana chekubatirika, ndandawana manje godo munoputika negodo. Guys, ngatitsvagei Mwari. Vanonamata midzimu, namatai mudzimu. Midzimu yenyu yamunenge muchiti munonamata, midzimu yenyu inokutumai kuroya here? Mune muchiti mune micheka munodini? Ndo zvainoda here? Inokutumai kuti dai munonetsana nevanhu vasina kukanganisira, munonetsana navo, munodai muende kunogwa, munoroya, munotorana nemadhoti embwa nemabute. Ndo zvainokudzai here midzimu yacho iyoyo? Kuita kutegi timu yekuti toda kumuparadza, toda kuzodai. Imi guys, imbomirai izvozvo, imbomirai. Tangai mauraya Mwari first. Mukauraya Mwari first, mubva mazondigona, because ndiye muprotect wangu. Pare zvino, God is allowing this to happen, so I'm relaxed. Ndakachila, I'm chilled. Ndakachila. Pekutanga guys, ndakatofunga kuti akadi pane munhu angonomudza nemuromo kuti wanzi kwai nasisimeli handiwana zvakati, audzwa zvinhu zvisiri zvachanotsvaga comment. But pandakaona zvakutoenderera, then I said no, animona. Saka okay guys, ndangoya zvangu timbotaura zvedu kuri kuseni kunoshandara. Tichazouya masikati, anditika zvakanaka toita life dzedu masikati tichitaura. No, I've got nothing to clarify to you. Why do I have to clarify to you? Do I know you? Why do I have to clarify to you? Why don't they continue? Do you mind to clarify? What do I clarify to anyone? Do I know I owe anybody any explanation? Famba neside iroro. Kana iwe uchiziva uri munhu anedza dzinokakata, COS remunhu rinozoenda kune mumwe munhu chirudzi. Do you know how it works? Bvunza kavari kuUK vanokuva tutucha kuti vanhu vose vasingakubetserwi vakuudze. Kana iwe wakapuwa certificate of sponsorship register rako rinozoya kuna mail baku chiche. Do you know how I came here? Adults joining forces toda kumuwisa mukadzi dai aibudi imboitai. Tinos, there's no need. Guys, team diaries don't go and fight in the streets, man. Let them rant, let them back, let them say what they want to say. At the end of the day, Shirino Zongofa. It's just a matter of time. Zvanga zvakanyorwa guys mubhuku reupenyu kuti it was how bound to happen musi wa9 kusvikira musi wa15 kana kusvikira musi wa13 but kusvikira musi wa25 December. Saka let it happen. Mukombe wacho unofanwa kuti uitike udarike. Handikwatira ndivhunduke. Mukombe wacho unofanwa kutoitika uyu ngauite udarike. Unofanwa kutoitika. I'm so chilled and relaxed and I'm still living my life. Elakawanikwa joy variko. God is in control. The person God has allowed this to happen, let him finish. Zvakatanga, let him finish. Ungana hysteric, muite my life hysteric, muchene pa my life yenyu, mutaure, do zvamuda kuita. Itai. Mwari vakatanga izvi ndo vanopedzisa. Mwari vakatanga izvi ndo vanopedzisa. Handina kuuya kumapeji kwenyu, handina mbokutukai, handina wanda tuka, handina wanda nyeya, handina tombovira. Kutombo kunyei kwacho first of all, kutombo kunyei kwacho. Handitorina. I didn't. Handitorina. Why would I sit down and talk to mwana uyu about you guys? But I think right now Kwarika, she has seen what she has done. She has seen what she has done. All in the name kundukuda kuvarwadzisa, ndoda kuvafunitsana navo, ndoda kuvawachisa. Yeah, there it is. Atozonyanya kubatikana ndimi vacho vari kutobhiliva zvinhu izvi. Inini ndakachila because choseka chizotiziva chokwadi kuti Mwari abedu muzivawo chokwadi ndimi. Kujere chako chero kanzi waenda kujere nhasi ndoenda jere ndobuda. Andimiswe nezvinosana nebasa rese. I'm very strong like that. I am very strong like that, guys. Ini nditori powerhouse. Nditori strong zvokudaro. The God is in me is a God with strength. Ndine simba rekutora nditori munhu akatosimba zvokutodaro. Zvokuti kwazoitwa noise, kuna ani azoita live, kuna ani azopopota. Uri kutopedza tsinga dzako zodambuka idzi. Ugoita BP uri mwana mudiki uchipopota uchipopotera mele ari kutobeka mari yake. Akutozviitira zvinhu zvake. Don't do that. Don't do that. If you are told something,
and you want to believe it. Believe it. Kana mada kuita gang sezvamaita zvi-tag team, do the tag team. You gang on one moon. You gang up unkana kuita 30 people ganging on one person. Come on. And you think what? Why? What is the grudge? What is the grudge? Why are we fighting? Why are you fighting me? Why are you fighting me? Ruvengo rwacho nderwei. Tiri kurwa here. Tiri kurwirei. Uyai nenyaya ine musoro inobatika totangira ipapo. Musatiudze zvemakuwa kuti kwai. Bring nyaya ine musoro. Anditika, I think inini ndiri chero munasingatauri naye ndikanzwa kuti kwai zvakati out of the respect andinenge ndichinayo kumunhu yeye andinoenda kuseri kundototsvaga namba ndofona vedu musandidropere foni ndau yawo. Pane nyaya yakati haisi kunyatsa ndibata zvakanaka. Anditi ndanzwawo zvakati. That's me. Oh, that's me. Munhu ane mudhuze newe wakamboseka naye, munhu wakambogara naye, munhu wakambotaura naye, ndiye munhu anouya achikurwisa. Ihondo idzi. Vakadzi vakuru, we can do better. Machembere, hey, machembere, ndani loudspeaker ndidedzere. Machembere, vanagogiza, magogreni, old kagozi, machembiza, you can do better. We can do better. Social media ikana mauya, haukure. Nekuti rega ndinobatana ningi, ndinogwana ningi kana kugwa, haukure unoramba uri papo. Honai vana vadiki vakapinda manje unuzuro uno vari kutoita zvinhu zvavo vachitosimuka vachienda kumberi. Iyesu machembere ehondo, machembere asina hunhu, machembere anoda kungogwa, machembere anopretenda pasocial media being nice people when you know kuseri kwamuna utomira zvakanaka. Ndimi muri kukonzi munouya muchiita confusion. Haukuri naizvozvo. Haukuri. Ndashautaura loudspeaker apa. Haukuri naizvozvo. We can do better. Kuvenga kune labor. You can stay kulane kwako and I stay in my lane. Kana waona tunyanya kushotwa nekundiona usina kundibloka, block me. Kuti usandione face yangu kana inozati inobona wakawanda face yangu ndoziya guys. That one is effect. Ukaiona ukasangana nayo ukaiona noti kuzvimabloga zvimapage zvinonyora nyaya dzevanhu. Ukaiona page face yangu unogona kugwadziwa nayo. Itodi block usandione. Mweya unopera, mugoita BP, mugoita maasima, muchitimbunika nyaya dzekuti kwaindawa kuti zvakaindawa mirira inini kana chida kune zvako. I'll come for you straight away. Kana chida nezvako. But for now I've got no reason. Handingo ndogwanemi kuti madii taitei. What have we done? Tadi. Vana very focused, Kim. Very focused. And they're gonna, guys, I'm just doing my own things here. Makambona ndishipindira kana panyaya idzi. Makambona guys kana kuchinzi vanonetsana mastreet munyaya dzavo muchitoti uyaiti vazonetsana uyai pano titaure. Makambona ndichita zvokuanalyze nyaya dzevanhu mastreet. Uyaiti analyze vanhu vari kugwa kwazotukana. I don't do that. Ndoyani nyaya dzangu dzisinei. Totoyatoseka totaura nyaya pano kana tisina nyaya toyatoseka toinda. But you have been waiting, chat. You have been waiting. Takuinda kumenopause 1. Hasi takauya tikazviti vana sisi paFacebook, tikazviti vana mbuya ningi paFacebook, tikazviti vana tete ningi paFacebook. Handiti ndio master takazvipa. These kids should learn from us. Don't do that. Machita ngoti vanhu vanozobudisa true colors avo.
nice pasocial media kuda kunzi ndinzinini ndakazidai ndizodai anenge astoriwo macolors chaiwo true color rinozobuda ndo true color chaiwo amakutoona ndo true color isitiri nani omwe matotizivira kumvenge kwacho ikoko ndokwamototizivira animona kumvenge ko ndotozamawo kudochinjawo guys ndosaka ndotozvigarira papeji pangu ndosaka ndakati mapeji kwacho rega ndisashaenda because kunenge kune zvimwe zvinenge zvichitikawo kumapeji zvinozonditrigger rega hapana chakaipa apa hatina kudii rega ndingobloka because nyaya dzenge animona I'm trying to change anotondiziva chitobva kumvenge kwemi munoya nemaswiti muri maswiti ngonyana panapa but the other side muri mapere. Don't do that. The true colors are coming out hanzi ed and kuda ku ed ayini fonai mazim tinongoda kuitwa noutsinye chete utsinye ndoda kumuona mele ndoda kumuwisa ndoda kumuisira petition ndoda kumudai ndoda kuzomudai. Come on, kongofungirana chete panotogwiwa guys nemafriends panotobuda zvinhu zvakawanda panombobuda takadzidza wani takambozviona before izvi panobuda zvinhu zvakawanda panotogwiwa my fight. Okay. Hello. Hi, babes. How are you? Morning. Sis Nelly. Hi, babes. And it's because the full story because kungekuya kungwenda ikoko kunongwandi marango. But what I want to say to you imini sasisi langu anditi. I want you to realize kuti pana papa Facebook apana munhu anoita zvamunoita in our community. You help a lot of people, you counsel a lot of people. Imimi maona UK zvayakaita kuti kuno kukuri lonely, kune stress, kune depression, anxiety and all that. For some of us, you relieve all that because I'd rather sit in my house ndistirama live vanhu vachiuya nenyaya dzavo vanoda kubatsirwa vanoda munamato vanodi chichichi. Kune vamwe vanhu sisimeliwo kuti anonetsana newe not because there is any issue but because of who you are and what you are doing, and they want to do that but zviri kuramba somehow mukayazozvitarisisa. So I don't want you kuti mukwire BP over nothing, over nonsense. BP ayo haikwiri hakana never. Isusu madiaries ma proper diaries tinokudai as you are, we love you the way you are. Tinoziya kuti nyange vakataura vakati mwana dhisi murume dhisi zvimwe zvinhu zvekunyepa sisimeni unongoonawo kungoti apa kunyepa. It's common sense. It's all for my love, my likes, my stars, this and that clout. They've got to use somebody's name. Amen. Honestly, hapana kana nyaya apa. Honestly, muna nyaya hapana zvapo. Haisi nyaya kuti hapana nyaya zvapo. Hapana, my diaries we know Sisimeli and we will not be moved from Sisimeli because pano muna uya akataura akati. If truly you zvakaitika or whatsoever, bring my proof. Bring my screenshot. Thank you. Bring my recording. Thank you. It's as simple as that. Thank you, Kola. That's it. Thank you very much, Kola. Two guys. Kugosha kwa kana screenshot yo guys. Kugosha kwa kana proof, no screenshot, nothing in me, guys. Guys. Chinoitika ndechekuti Misha Umoyo kuinda ikoko comment iyoyo yandichazoisawo ndichitaurawo ndinakigwa ndiri kwaLuiza that comment being fire again nasi UK iri kunifanira zvakaipa. Hello Kola. Hello team UK.
Hi. Mary, how are you? I'm good, and how are you? I just want to encourage you to keep on doing the good works. Thank you. Hatina kupusa tinotoziva munhu aungauya uchiti zvoni ndine mavhili vheni avo ari kuuya nevanhu. We can't do basis on that kuti vanhu vari kuinvoice kwangu nemavhili 11 avo vanhu vari kuuya chichichi. No, kana une vhili 11 rauri kuti wakaudzwa naMary iwewe ritaure utipe evidence yacho. Isusu hatina kupusa kukuti unoti vakazonditi zvakati ende mukadzi haungauye uchida kudada kuti murume wake anohura. Imi vakadzi ngavaite order. Uri everyday seke kola ini chihure chemurume wangu hamuna kuti makachiwepi neni unogara uchitozvitaura nyaya dzemusikana wenhombuyo tinogara tichitodzinzwa. And then dzamai vekunongo inini to be honest even up to now ndikunyatsoshaya kuti chavakanyatsotamwira chii chekuti vanosvika pakuadresa nyaya yekuti I'm still trying to figure out kuti problem yavo chaiyo yekuti vakanganisirwa chaiyo ndeipi. Because kana kuri kuti vanga vane issue she would have just come to you and asked you. Exactly. Pane kunzwa kuti vanzwa negoa guys ukanzi ndanzwa zvakati mastreet aya tinenge tichinzwa nawo vanhu vachipopotedzana. You just need to be mature enough to know kuti is this true or not, or zvimwe zvinhu just use common sense guys. Saka sisimelika don't even stress yourself. Vanhu chaivo vanonyatsoziva vanotoona kuti ava vekuSA ava ingano dzega dzirongotaurwa mahanzi zvakati vanhu vari kuuya kuinbox neV11. We don't do basis on that. So don't even stress yourself. And I just wish ava vekunoko vachakwanisa pamwe dzanga dziri hasha dzekuti pamwe zvangova ameno Africa tiri kutaura zvakawanda but don't be stressed. We are solely behind you. Thank you, my sister. Thank you. Right, thank you very much. Hey, makoza acho. All right, fonai. Ava UK ndoiri kufona mufonero chaiwo kwacho. Yeah, fonai guys. Kana ukana ndisiri kudaira panenge pane mumwe munhu aripo. Kana ndisiri kudaira pane mumwe munhu anenge aripo pako. Zvinhu zvacho. Uye Nikis. Hey, hi dear, how are you? Hi Brian, bani Brian brise. Taura go dear. Ndiri boss Ismail mamkasa. Ndiri boy ini. Yeah, tiripo hedu palive apa. Inini ndiri kungoda kuti zvangu Ismail vedu ndiri kungonamata hangu chipetition chavo chibudirire mudzoke. Isu tinokusuwa nomafunge. Azvishandisa izvozvo. It's a petition. What are they going to include? What are they going to include in petition imomo? Pane video chituka munhu. Pane chii chakaita muUK. Atezia. Konei vachibudza tivabasire kuti chinosainiwa sei mudzoke kuno. Isu tinotokushura makaendirei kuUK kwacho. Nemadzoka kuno. Your spirit is Hanzi Milime anoziva number yangu, and Milime, she's like a sister to she was like a sister to me. I spent the whole night ndina Milime somewhere else. So at some point kumublocker ndinenge ndadisappointa ndinotaura kuti vanhu havana kumira panzvimbo vanotaura unenge watombomuona somewhere aundingobloki munhu just like that guys. Azviite. Aiwa sisimele aiwa. Isu tiri inini ndega ndingonamata kuti petition chavo hachibudwe mudzoke nokuti Kola ndichauya kana ndichauya but ndichauya nenguva yangu. Ndagara ndiri kuuya indagara kuAfrica ndokwandotoenda handina nguva yakareba ndiri kuno kudaro but nenguva yangu munovabhadhara rent. Imagine ava muchembere vandiri kutaura kuno vedu ndofungaizhara ndekungoregerera zvimwe zvinizhara ngatimbosei kutaura nezvevanhu ava kana kuti zvani ngatirege kutaura nezvevanhu kana kuti vanhu iri bho wena. Aiwa alright sisime. Guys, don't take people's names here because hatisi kutaugwawo mazita kwavo saka isati tauriwo mazita. Hello Kola. Yes, ndiri kukunzwai. Yes, hello. Yes Kola, zviri sei? Uri palive?
Yes, handi mafona. Okay. Zvisinei nemoziyaga zvakaoma zvaitika munhu anotaura zvekuti aihura chero aihura aishandisa andi maishandisa henyu chenyu henyu hura kwacho Aiwa zvedu. maishandisa chemunhu here andi maishandisa chenyu mukahura mushandisa chenyu hamushandisi chemunhu vanhu ngavasangotaura vasina suyo vanhu kana ushamwari hwapera ngauperi zvakanaka handi zvekuti vanhu vanofamba vachitaura chakazodii zvikazodii hayi that's not it ina dangotaura kuti chinhu chinoshandiswa ndechemunhu hachisi chake chete Zvakaoma. Thank you very much, Kola. Guys, ndifonera vanhu vari kufona vabheki. Asi, hello. Hello, Sweet Melly. Hi, Mkoma. Muri sei ndiripo muri sei? Aiwa tiripo ndimika muri kumborira. Mabviraura tokubvira. Kubvira. Kungoti hausingero chete mamatoridza masi. Yaridza mastreet wena zvekudaro. Manje isusu hatimboshekeki tiri madiaries through and through ngavaunze ngavakande zvese zvavainazvo munoziva pafacebook panapa ina handina rimwe page randinonyatsofila comfortable page renyuro kana musori palive ndinotombodzokera kana kuyoutube kunoona kana yekudhara chaiwo chaiwo handina vamwe vanhu vandinonyatsoti ndinoenda ndongonyatsozotaiva tikungonzwa nyaya tichingodzidzawo nezveupenyu muchingoonawo zviri kuita vamwe muchingodii saka ndofunga vamwe vanhu vanenge vachiita godo rekuti avamai ava mukangovhura live yenyu inongogara yakangosumuka manumbers because it's because of the content. It's because of the content that I dish to people. And we have content here kuti tikutuka vanhu. And we have content kuti tikuanalyze makuwa ema street. And we have content yangu inodiwa vakadzi vakuru vese vari pano. Vanhu muri kuona madzera enyu aya. Muri vakadzi vakuru vese muri kufona vari pano. They are here because very comfortable. And vanoita comfortable chii kupage kuti kuna uchingonzi nasi kwaita guwa. Tikuadresa ningi ndazowa zvakati makuwa ndazowa kwaindai. You people, you are actually teaching me to become a better person. You are teaching me everything and don't just believe everything. Exactly. So I'm grateful for that. Yes. Hakuna nyaya. Because hakuna nyaya. Yes. Yes. They were expecting my fireworks. They were expecting my fireworks. And she dropped up since V11 boom, B11 boom, V11. They expect a type ya munu yao ya. I see type ya kuti anofamba newe. Agona chuncha kaipa kuteza kutora V11. And again, it does not make sense. Kuti tukutaura na tukubvisa na ma street. And the next thing, ndokuti hande chino hura. Has make sense. Kudamna needs no kakachaka. It's not making sense. Make sense kuti munga mutu hande tinohura muchimuti muri kumubvisa mastreets it doesn't really make sense. It doesn't make sense kuti tukutaura na tatobvisa mastreets then toenda kunohura ari kukochwa munhu ari kukochwa kuzi aita vanhu vari kumukocha vakasiyana-siyana. I remember ndichimboona live yake yekutanga sonyatsonoti haasi kutorina confidence nezvaari kutaura because zvinhu zvaakangoudzwa kunzi taura zvakati zvinhu anopiwa kumainbox. We know the game. Munhu ari kukochwa ende vanomupa zvinhu zvakaitwa kudhara because hazvimake sense kuti honai you mese asisi zvinyuwani kai zvinhu zvamakaona 2023 that's when I started paakauya mukatanga kumuona. I introduced it to you guys ndikatanga kuti mufollowewe tichifamba pese pataifamba taibaya malife pese pataifamba maitiona tiri pamalife zvese zvataicho tikadya sadza chairo chairo maitiona tiri pamalife handisi maona tichifamba kudaro. Then she's talking about zvinhu 2021. I don't know if she was on Facebook or yet not yet, but ndopaunotoona kuti ari kutoudzwa zvinhu zvakatombotaurika somewhere kuma 2021 2022. She's talking that yes taura zvakati taurai kwakati taurai kwamainenge taurai vachiudzwa zvinhu zvisipo kana dzekwana hanzi anonzani mwoyo hanzani black card rakadi zvinhu zvaasi unonyatsoona kuti munhu haana kana confidence nezvaari kutaura. No
zvakaoma. Aiwa imi musashekeke sitatomirira live dzemasikati dzedze. Aiwa tiripo pamasikati nhasi titoripo pamalive etiripo hatirege and hatimiswe haatimiswe hakumiswa hakumiswe. UK ndeyemunhu wese. Yes. UK muno kune vanga vatorikowo kudhara. There's nothing new, Louisa. Hapana. UK ingori nyika haisi yemunhu. Yes. Thank you very much, Kola. Maisha basa. Akana. Akana. Ande matiketi kutenga kwari kuita. Tetiriko kubo. Pamwe ndakambotwa ndeo yari kurwadza vanhu ini. Amen. Pamwe ndakambofunga kuti bo iyo pamwe ndiri kurodza vanhu guys. Hanzi how can you be friend here ure shamwari? Inini as Simeli Diaries. Chinonzi Simeli Diaries ministry hausarudze kuti uri hure, hausarudze kuti uri murombo, hausarudze kuti uri chii. Ministry we Diaries unokumba zvese. Kune vasingaziva vanobvunza kuti maifambire chine hure munhu but what was my mission ine hure iroro ndo zvakakosha and saka usatizvo maifambire ine hure munhu ende ndaitomuda nemwoyo wese because munhu wenyama handiti chakamuisa koko kuti hure ndiye anoziva handitika. But what was my mission with her is for her to change her life. I fought wars pano nasi ndinogwa nemusikana yanonzi Rudo. I've known Rudo yaya kubva 2016 for Rudo kuti azoziva uyu mwana uyu ndini because I've known him for quite a long time. But now tave kutorwa because I was fighting publicly nemunhu wandakaziva way before nenyaya yekuti no look you promised this girl COS, give her the COS, give her the COS. Hello. Hi, yes, tukunzwa. Mushe kuri sei? Uripo andi muchiri pa live. Ndi pa live. Ora ndanchida hangu kucontribute kana uye kuvhunza nevana ava pavari kuti analyze now yes so yes analyze now yes yes handisi wese kana richiuya rinouya rakanyorwa zita remunhu saka rinozochinjika rinozobiwa sekuti rizonzi imi makazoba siwo yese remunhu raangapo ofishi ranga rauya rine zita rake. My sister, ndezvandiri kuti zvinoda munhu ane pfungwa dzishande saka ini handisi kuzozviadhisa izvozvo zvinoda munhu ane pfungwa dzake dzinoshanda saka mheno regai vafanire nesaidhi iroro rekuti vakabigwa COS. Nopenga ndopana ndichida hangu kungoudza vanhu ipapo kuti COS rinouya rine zita remunhu noti zvekunzi munhu akabirwa COS izvo ndezvinyepa. Pakaipa Kola vana kudisturba nekusenda message guys mbomirai nenda kudisturb kana kuda kudansa message kundine phone pa ndine munhu pa phone and pa live and so guys zvinotonetsa iti ameno and ini pa Diaries pana pa munogona maindiona nchenda kumukuku guys kwamaiti Simeli be very careful mu COVID time vanhu vakavanda kudzimba dzavo anditika vanhu vari mudzimba dzavo vari mukuku yavo anditi maindiona nchipinda zvinofanira kukutaridzai unhu hwangu pana chinyuwani chamuri kuvhunduka apa anditi zvokuti nhasi munondibvunza ndanzi maifambire ine hure anditi maindiona nchienda kumukuku kusingapindike ndichipinda mumukuku ndichiita sei ndichidini ndichibatsira vanhu muCovid kwaive neCovid but handina kubata Covid ndakudzai vana be careful Simeli siya nditi kana Mwari vandituma Covid handibati yakapera Covid handauibata Covid ndichipinda muvanhu vane Covid imomo handiti mukandona chinda kwana My Comfort uko guys ndakatanga kuzana na My Comfort we were two tichadzosa mavideo it was me and Bamini 32 that was 2021 she was not even there. She only saw My Comfort. Then ndakaenda My Comfort ndofunga ka2 kana ka3 already she's talking about My Comfort. Come on guys, come on. My Comfort zvamunyatsoziva imini kuti ndaziva My Comfort 2021 now akukudza nyaya dzaMy Comfort she was not in the picture akangotanga kuzondiziva tikafamba tese 2023 she's talking nyaya dzaMy Comfort anovazivirepi ndikugarwa matare daily but panogarwa matare nevakaipa muchenjere kuzviparadza imimi
muchenjere kuzviparadza imimi muri kuita matare muchiita mafoni call kuseri. Muchenjere kuti when the tables turns, when the events turn, zvichadzoka back kwamuri. Mugare makazviziva izvozvo. Muri 2 muchiita matare enyu, muri 3 muchitaura pafoni call about me. Muchenjere kuti it will come back to you, because munhu wamuri kubata hanei nemi, munhu wamuri kubata does not talk about you. Munhu wamuri kubata hatori, she's just clear. And guys, ndichiya kuno kuUK pane mumwe munhu akanisendera ndingekiri screenshot achiti kwanzi Simele kwai makaba mawigi. Guys, pane munhu akambonipawo mawigi nditengese kuno. Aripo here ataure kuti wakambonipawo mawigi kuti ndikutengesere. Aripo here. Inini guys ndine mukadzi, ndine mwana ari pano padiaries apa. Wandotuma kuSouth Africa kundomisira mari. Ndine proof yese. Ndiendero pakati. Ndiri kuda type yemawigi aya. Angu inini nemari yangu otumirwa kunoku isapa DHL ndo yandotengesa mawigi angu. Ndakambotengesa mawigi emunhu. I advertised mawigi emukadzi ainzi vali paya. Tikaona kuti pane chitsotsi. I came here and tell you kuti guys ndisatenga mawigi emukadzi pane zviri kuitika. That was it. So you get unotoshaya kuti zvachona ndezveshaisana isite chizviona ndisasina basa nazvo. But to other people I'm shocked. Hi guys, how are you? I'm fine. Asishimele nanchimira nehasha mazonono ganyi kudai hapa tinashidambuka kuno. Ibhuka iyo inoti haina chayakabatsirwa nemadiaries patime yaive kuZimbabwe. Musatuke kola muningi wangu, don't tuka. Once wangotuka tatofanana navo. Usatuke. Okay, yes, tatofanana navo. Ngadzidze kutaura chokwadi. Ngadzidze dai mari yaikumbirwa ndaizokumbira mari yangu bheki yatakacontributa kuti abve kumusha haatende musikana. Chinzi thanks hachizive muupenyu. Also, isusu Simele tinokokudai. Either muri muroi, hamuzi muroi. Zvakanaka zvinodzidza pamunhu. Yes. Ende asingade anongovhaketa. Yeah. Vachada kubhilivha manyepo ake iyaya ngavabhilivhe, asi vanoziva chokwadi vachangoziva kuti chokwadi chichabuda Simele. Musaswera kutakuta. All right, Noma, it's okay my dear. Nemunhu asina kana basa asina kana future zvacho. Siyana nezvo zvakadai Simele. Asi takambokuudzai Simele one day ndichazokutukai. Takambokuudzai nemunhu wenyu. But guys, ndazviwa. All right, ipo. Takambokuudzai chokwadi one day kana BP yenyasi rakambokutukai. BP handina zvangu kuti BP handina tuka zvangu hana. BP ndo isipo zvayo. BPA. Mata vakuregerera yese zvamakamboita paya panala. Bye, handisi kuda kutaura zvakawanda Simele. All right, sharp. Hanzi muri office. I am interacting with my people here, with my friends, my sisters. I'm interacting. Ndakatozorora seizvozvi. I'm in bed. Ndosaka ndakatena kamera. I'm in bed. Ndakatozorora. Saka don't worry kola. Titori bot takadaro. Mwana uyu angu rasimbirira hanzi mandinzwa zvisiri izvo. Pandabvunza panyaya yeCOS. Ari kufila maybe kuti ndamupindura zvinoonaka. Ora iti muningina. Mira ndikuansa ipapo. Muningina. Handisi kuti ari kuda kuhwisa. Handisi kuti ndoda ndikudaire papi pacho chaiko. Hanzi sanangurai panyaya hanzi nyaya remember yemawigi ndiyakabira vanhu not kuti ndimi exactly. Louisa inasana kutengesa wigi yemunhu ini ndaiadvertisa mawigi ake andinotengesa ndeyangu. Vafundisi vemuUK vakundifonera. Hello my pastor. My dear sister. How are you my dear sister? Mai wangu shamwari inzwa mene ndakambokudzai izvo nenina wangu chawakabata ndo chinotyisa ndokuta vanhu and you can't name it, it's intrinsic in you. Chiri mauri hachitoreki. Therefore the best way is to physically attack yourself zvavari kuita hazvina basa. That's besides the point. Nyaya iripo ndeyekudai so isu madiaries we are not stupid. Hatina kupusa and hatiti group think. We use our own brains to analyze things. Totozviziva. Ngati let's just say hypothetically wakazviita so what? Ukandiudza kuti mwera akazodai so what? The sun will rise and set again today. We don't care.
care. Yes, pastor. Chero kata ngatiti yakazvita chero mmele wakaendepi chero uri mukadzi wako Osama bin Laden hatina kutana. Ndiri madhumo chidhumo namasendeke. We don't care. Chero kataura chero katudza takadya matsimbi akamarinde takatenderedza nenyoka akaita zvinyenze zvenyoka nematsimbi. We still don't care. Because we can use our brains and we can analyze and we can see where lies are. We can see panofabricate kwa zvinhu. Oh God, goodness. Meli, stop wasting your time in Dagubas. Bye. That's really awful. Thank you, my sister. Right, mira ndi address mwana uchu ari kufila kuti abvunza nzi anguradzokorodza ndikubvunza nemoyo wese musandi atake. Murgai ndipindure mwana weCOS abvunza. Sorry Noma. Sorry kana wafila somehow. Nyaya yeCOS handisi ndokupindura chiti kudini. Augone kuuya kuUK neCOS reumwe munhu. Noma. It's impossible. It can't. It won't happen. It doesn't do like that. Noma. Azviti. Azvibudi azviite manje maUK achari kufona right maUK mira ndichakupindura mira ndimbodaira vanhu ndichazodzoka back kwauri. Hello caller. Hello Meli. Hi Apoma, how are you? I'm good, thanks. Can you? I'm good. Meli. Don't worry about all these waves which are going on. We are not stupid. Yes. But what I just want to say is so summer true diaries. I think pana Colombo phone chitransi wana sinabasa atizikisiri vanhu pama diaries. Apana muna sinabasa panyika munesane basa. Saka such people anofuna vachindaro, you need to stop them. Yes. But apana nokumisa aumiswe nemutsindo webeke rambochindira mberi nebasa rakatumwa naMwari. Yes. That's all I wanted to say. Thank you. Thank you very much, my sister. Thank you. And mukatasa papage pedu pakatozara team the real diaries yacho, the real diaries. It's now it's half UK and SA. It's half UK and SA. So you tend to wonder. Thank you, Louisa, for confirming that. Thank you. Behave valley ndiye munhu aive nemawigi andakauya ndikadvertisa pano vanhu vakatounza vanhu vavo vakabigwa vakasikamiwa nayo hevhali tikaita gurupu rataiti achibhadhara vanhu mbijana nechitibhadhara vanhu kusvika nanhasi toshaya kuti akaindepi. So unotoshaya kuti nyaya dzacho handizivi, but regai ndimbobatsira mwana weCOS abvunza. COS rako iwe Noma harikwanise kuuya nameli azviite hakuna zvekushandisa COS reumwe munhu handiti. Ende inini munhu musikana wandiri kuti ndakanetsana naye anonzi Rudo ushu anditika haana kumbondipa COS. Inga iye wacho anotaura wani Rudo uyu haana kumbondipa COS. Rudo COS raifanwa kuenda kuna Dumebi iyeye, but hakuna COS rakabuda zvakakonzeresa kuti inini nditenge kugwana Rudo pasocial media because inini Rudo ndanda kufila kuti akanyepera because remember zvakaitika ndichadzosa live, don't worry malive muchaona chokwadi ese mbijana muchanga tati nawo ese saka tiri kumagadzira se neorder andimaona zviri kuitika ndezvekuti zvakaitika ndezvekuti taive tiri palive yedu tichitotaurawo musikana uya ndopaitaura nyaya yake anditika achitaura nyaya yake kuti life yangu yakamira sosoti ndizoenda kustreet ndakazodai then one ghost rainzi Dofo renyika wrote in the comment section kuti ndiri kuda kukupa COS. Adaro kuti ndiri kuda kukupa COS handitika tikati zvanaka inini ndobva ndatoziva kuti ndiani ndiri Rudo. Then vakabva vachitanga kuti vachito anzinga kurudo akataura kuti anapasimeli ndofunga uya haizivi andiwana ndofunga haizivi saka just want to explain to you. Saka then pakuzoti COS pari chibuda ndo parisina kuzobuda because Rudo pache zvake iye akatotaura kuti iye budhi vake ndo vaive nemaCOS kuLondon anditi muri kuona ndo saka now pakuchiti COS richiuya manje because remember anga ane mapepa anga aita maEnglish nechichi but anga asina license. The issue uyu pandakatanga kuona ine kuti pane zvaakuitika ka time frame yekuti achienda kunoita license achinzi ndinokubatsira ndokutumira mari kuti unoita license ini ndo pandakati no time yagarisa uyu munhu ari kungoti COS iwe uchaenda rini. Makatoona pamwe pacho guys achitoenda kuAfrica uko kunoti ndikunogadzisa malicense achidzoka zvokuti ndakumuvha ndakuenda nogara kuZimbabwe idecision yake
ega because she actually thought kuti ndakutoenda ku UK, but guys pane pamwe pandise kunyatsonzwisisa inini ndichadzosa live iyoyo. I want you to explain to me guys, pane paakamboti uyu musikana uyu pane paakanditi ari kuZimbabwe ndaendesa passport kumavisa, ndofunga nditori nemachats akawandisa kumessenger. I'll check. Akanditikati waendesa COS rakauya zvikanzi tikatofara guys, tikati zvaitaka. Then I went kuna Rudo ndikati ende wakaita hako. Handiona munhu akaisa passport kunikikiri kumavisa, thank you finally at last. Indanda kutoti handiona tatakutotsvaka accommodation. Then Rudo akandiwana surprise akati COS rei, ndikati wakamupa ka zvikanzi ndinambotumira COS nini, ndikati uri kuti chi zvikanzi ndinambotumira COS nini. I went back kuna sister ndikati ko iwewe COS uri kuti wakasiya passport, wakasiya kupi passport? Because akatondifonera ari kuHarare achiti ndiudze kuti embassy yacho ndo kwandinosiya kunde papi. Ini ndikati bvunza padhuze ipapo, achitori muHarare akainda akati ndawana pavharwa. Ndikati saka chitsvaga pekurara unozomutira mangwana makuseni. Akatondarako mangwana makuseni ndikamubvunza kuti ndoti semunhu aita from the heart guys, ndaitove neshungu dzokuti ngatiuye tijoinane kunoku. Handimaona ndo papa nepfungwa dzangu kozi papasina zvese zvekuru zviri sinister zvokuti ndaizodika it was coming. Ndosakuzvona kuti dzimwe nguva kamwarika unobvunza kuti but mwari mini semuchimbozosiya zvimwe zvinhu zvichida iso. Handimaona then kuti manje achandipi feedback ndobva ndadzokera pakati iwe waindisa here zvikanzi ndazonosiya takagara ka. Ini ndikatofara. Rudo paakazondipindura kuti handina kutumira COS, ndakava neconfusion guys. Ndikati anogona kutumira COS uyu akanosiya passport, akasiya passport kupi? Ndikati kubvunza kuti wabhadhara mari, ndinazvo kumachatsa emessage uko ndichazvitora ndiposta. Ndikati wabhadhara mari because anga sina WhatsApp ari kuZimbabwe ipapo. Ndikati wakabhadhara mari zvikanzi akataura mari yakabhadharwa kumavisa. Ndikati alright okay bo. Then achingoti ndonotora passport. Ndakana manje mubvunza kuti passport wanotora here? Passport wanotora because 1 week yakadarika, 2 weeks dzikadarika. Wanotora here passport? Inotora passport. Handika achingoti ndichanotora anga asiri muHarare ndichanotora. Handimaona. Then ndakana majisa pressure semumwe wandaida kuti auye. Inotora passport. Handichiona. Unotora passport noti uchauya rini? Basa racho uchatanga rini? Kana usiri kunotora passport. Ndio paakazotaura kuti passport ndanotora. Ndikati watora passport uyu ari kuti hana kuisa COS. Iwe passport wakaindisa ipi iwe? Where did you send your passport? Passport wakaisa kupi iwewe? Ndini uyu manje? Handimaona. Passport yako iri kupi? Wakaisa ipi passport iwe? Pose wakati wakaisa kumavisa uyu ari kuti hana kuisa COS. Saka wakanoyasubmita sei? Handina kundimekera sense guys, but munozati kana panguva iyo unenge usingazivi zvinhu zvakadai zvichazoitika ka. Handina kuzviita serious semunhu wandaida, ndakangoti ameno. Handimaona. Akaenda kumabiometrics guys, munhu yakati ndaenda kumabiometrics akanosiya passport. Saka now Rudo akati handina kumbotumira COS, ndo paakabva pandatanga kuona kuti no what is going on, but handina kufungira zvakaipa. Handimaona. Ndakatofona pari palive akatopindura palive. Handina kufungira zvakaipa because ndandisina anything sinister nemusikana uyu sezvo ndaitomuda. Handisimaona. So ndobva zvatongopera zvakadaro. Then later on pakazondatora passport yangu ndikati saka haufa zvikanzi yauya isina visa. Ndikati unogwesirwa visa sei iye munhu asina kutumira COS? Iwewe nyaya yekuti wakatumigwa COS wakaiwanepi kuti rave kuhome office kumabiometrics uzonyika kumabio wakaiwana kupi nyaya ishi? Gongoudzwa naiye Rudo akati ndaudzwa naiye Rudo. So hazvina kunditira, ndo zvakandituma kubaya malive guys, ndo zvakandituma kubaya malive. Then I came here ndikati Rudo sada kuita munhu stupid. I started fighting na Rudo kuti wakapromisa munhu COS, munhu ari kuZimbabwe right now, munhu akasitaka kuZimbabwe right now, yopie give ye the COS. Little did I know kuti nhasi the same person ndakatogwa naRudo ini nhasi nekuda kwake ndiye munhu achabuda achitaura zvakadai izvi zvokuti havana chakandibatsira COS, vakaba COS rangu stuff like that. Handitimaona. So ndikukurangaridza and I'm refreshing your memory kune vakangamwa. Handimaona. So Rudo ndakamuziva 2016, but I had to do my life pano kuti ndionese lucky mozati ndotenda Mwari nemalife edaya, ndotenda Mwari nemalive aya because aripo and that is proof enough, evident enough. Handimaona. Ndo pandakatanga kuti kunesana Rudo paya. Rudo munhu ari kuZimbabwe, tumira munhu mari. At some point ndakatoya pano ndikati guys mwana wake ari kudya porridge uko anitrani, tichida kuti tizame kumubatsira, vanhu vaite empathy, timubatsire. I even said that on live. Handimaona kuti timubatsire
ari kuAfrica ikoko kuti adzoke kuSouth Africa. Adzoke kuSouth Africa. So the only problem yakaitika Rudo akapa uyu mwana uyu false hope. Papa mukadzi uyu false hope. Hanimaona. Ende mukadzi uyu akazviona atove kuUK. Now the problem yakazoitika ndekudai. Sisimeliwo vakazozviwirawo kuno kumawira vakazozviitawo. Hanimaona. Now iye ndiye munhu uya aifanwa kumupa hana kuzobudisa COS. Ndo pakatangira nyaya ipapo. Mazoenda sei indasara kuno munhu akamupromisa hana kumupa COS. Hana kubudisa COS. Ndo pazoiti pakazocreate enmity manje. Hanimaona. Kuti pazoitika zvese izvi. Matikira takaita Rudo tichigwira COS guys maivepo mese mimi. Maka you were in that girl's corner. Antika makanga muri kusaidi kwemukadzi uya mese tichifaita kuti ngaribude COS akapromisa munhu. Nasi anokutuka mimi. But time yachita ituka Rudo pano. Chiti buritsa upe munhu. Muchimira naye tiri kusaidi kwake. Tanga tiri kuAfrica tese right now. I don't think kuti pangade pane problem. Pangade pane my life SI. And anakana favor kana 1 Miriam kana 1 I'll go there, don't worry. Ndiri kuAfrica titese kuAfrica dei pasina hondo dzese guys. Dei pasina hondo dzese. The problem came manje pakuti inini ndakazvakaita ndakango ende muno nawo zvinongoita umwari handina kumbomuudza kuti zvinhu zvangu zvakazodai zvikadai ndakangoita zvinhu zvandakaita akangondo anoziva yachinipengedza chida unosubmita passport yangu tichizodii ndo pandakafudzoka ndave nepassport ndikavhurirwa mota ichida kutogwa passport pane video ndichaidzosa live iyoyo tichida kutorerwa bhegi rangu ranga rine passport iyoyo tabva kumapassport kunotora passport yangu kunotora passport yangu ndikada ndikavhurirwa mota chida kutorerwa bhegi but takangoti aiwa inyaya yekuti vanhu mbavhawo dzemutauni dzinoba dei anga kauya zvakare kuUK dei pasina mafights SI dei panga pasina akapinda muUK dei pane fight dzese idzi here. Let's say dei Rudo yakamzvechokwadi akapita on up to a promise omupa COS opinda muUK dei tichitukwa here apa dei tichitendwa here apa dei tiri kutendwa here kana kutukwa apa. Dambudziko rakazoya pakuti avasisimeli vakazoinda ini ndikasara kuno fuchi that was not my problem. Handina kumbovera ndakamupromisa COS. Ndiri kuno kwacho guys aitozviziva mamwe manhingikiri COS aitengeswa ainyunda isingatsvaga rake ega ndaitsvaga rake iye nerumwe munhu vari 2 andimaona but mamwe aitouya ane maprice ekuti ndaiziva kuti mari yacho hapana so I wouldn't tell you. Chiti aiwa kana uchabuda achabuda uchariwana hold on but now there you go there we are. Saka zvinhu zvese izvi dei anga akabuda akauya kuno kudei tiri kuitika malife here dei kune hondo here pamwe ari kuzama kuita zvari kuita kuti paitewo munhu ane empathy amupewo COS ratinda kuchimupa COS zvakaita so maybe zvakaita Mazepe akapopota but Mazepe akagara anga achitigwa zvinhu zvake aingoriwo comedian aingozviita zvinhu zvake but Mazepe aingoenda tenda vanhu pasocial media but aitoziva plan aitoita zvinhu zvake kuseri. Hello Kola. Hello. Hi Kola. Dzimai phone imwe kuseri. Ndadzima. Okay, pane imwe nyaya ndambonyora mucomment section. Pane imwe nyaya ari kuemphasize zvisingatomboiti very family. Achiti imi maipiwa mari nembinga dzake nevanhu vaimubatsira muchinzi mumusvitsire asi maidya mari iyoyo kana kuti maizomupa yashoma. Mari yese yamaifamba muchidya sadza naye mari yaitumirwa nevanhu musita rake kunzi tengai chikafu. Iyo nyaya yemari anoitaura zvokuti iri kuradza kumurwadza zvisingatomboiti maybe mukambotitaurei vamwe vanhu vanzwisise kana neno ndoda kutonzwisisa kuti ko maidya mari yemunhu sei zvenhai mwanangu inga yambonyanyoruma sei zhara paese apo. Alright. Kana vanhu vacho varipo vacho vaimba mari mirai tiregai tiite kuti vanhu vacho vaite come forward mirai. Thank you very much.
zvingabetsera bhosi nyaya iyoyo yanetsa anoitaura kuti maidya mari yake ndofunga kuda but I fail to understand imimi wacho mukutoda material that means you are believing that but anyway let's talk about it. No hatingazivi handingabhelieve mwanangu bhosi I wasn't there and handise but inyaya ari kutaura ndiri kuratidza kuti iri kumurwadza pamusoro penyaya isiyo nyaya yemari dzake dzamaitumirwa muchidya hanzi hai maidoneterwa mari vamwe vanzi vamwe vacho vaive ari madiaries dzimwe dzaa dziri mbinga dzake dzaiuya through you imi modya mari yake musingamupe really andozvibhiliva izvozvo sa maybe ipapo mukapati taurei amen handizivi kuda zvingabatsire but alright thank you Kola. Right chekutanga guys kwaiti adresi kwai kune mari dzinonzi dzaiuya kwandiri dzaipiwa nembinga dzake dzepadiaries inini ndoziva 2 matransactions mari dzandakapiwa ndofunga anga ari ma 30 pounds kana ti 50 pounds one imwe 30 pounds dzakauya inini and she received her money zvakanakisa she received her money ndakamupa mari yake tisimeli dzimwe mari dzake aitumirwa kune umwe admin vamene madhiri ava vaita but chandiri kuda kuita ndokumbirawo kana aripo akatumira mari yemukadzi uyu kwandiri inini please mese come forward. Can you please call in right now? Can you please come forward? Mutaura tunakatumira mari yakati kwamuri sisimeli hamuna kumutobata ameno iye onzwa pa life antika ozobvunza kuti wauna kupiwa here because my transactions emari ese inini account yangu ndinayo. I still have my FNB account because I use it antika every transaction is there. Saka kana aripo I'm challenging pa live itiri 963 you guys are here vakatumira mbinga dzakatumira mari dzepa diaries muchitumira musikana uyu through inini please call in. Please call in. Muzukuru wa Rapson chega timbo kubloka nokuti iwewe wakutoda kutofarisa panapa kana waya pa live yangu anditika waya pa live yangu zviri kuitwa uko kwazvine newe ini ndikuta zvandikutoda bana ndakutoa ndatuka kaina ndakutuka anditi I'm addressing people my own diaries ari kuda ndingibinga mukana wenyu ndeuyu uyai fonai binga dzakatumira mari kuna sisimeli kuti ndimupe dzisina kusvika mari please kana kuti iye ngakupei mazita akoko kana mazoenda kuepisode amenoti muri paepisode ani ikoko yamuri kuudzwa can you please go and let her tell you the names mubva maya nemazita handitika kana maenda kuepisode next episode inotevera amenoti in episode ipi can you please tell her to mention the names dzembinga idzi handitika okupai mazita embinga moya nadzo then inini ndocontacta mbinga idzi palive ini zvozvo ndozvitira palive I'm going to do it on live because mbinga dzinogona kusandifonera right now so ndokumbira ikoko kana maenda kuepisode the next episode to come can you please tell her to give you the names of the mbinga dziri kumudza kuti takapa sisimeli mari because anogona kuudzwa futi hatingazvirambi pamwe ari kutoudzwa nevamwe vanhu kuti takavapa mari kuti vakupi hauna kupiwa sei saka can you please tell her to give you the names ikoko mozoya nemazita pano mondipa nditsvage mbinga idzodzo anditika please let's do that mbinga dzepadiaries dzakaenda kunomupa mari dzichipa sisimeli ndokuindoziva 2 transactions dzakati simeli pane munhu ndapanhama kuti mari yenyu ipiwe handitika ndototi mari yako yauya yotore mari yako ndompa mari yake straight away yandoziva kuti mari yake ndotomupa mari yake ndisingatombotori futi kana mari eni chaji rinenge rabatwa ndaitomupa mari yake kakwana so ndosaka ndakuziva kuti mweya weshaisano waari kuzama kuita piwai mazita guys piwai mazita titsvage mbinga idzi tidziunze pano ndokupedza makuhwaka uwai mazita embinga tidziunze palive vataure right saka ndizvozvo guys tomirira kuona zviri kuitika kuti chichaitika tosangana masikati handitika tichienda kumberi but my main message was timu riri kuungana kuseri muchiti meli kana munotaura kwamusina kuswera nokuti makamaka meli patogwasitara meli munosimuka chaiko chaiko muchienda muchinotaura kuti zvakadai handitika please face me I'm here ngatore mascreenshots handika okupai handiti ngatore mascreenshots okupai embinga idzi muye titsvage mbinga dzitiudze hello dear Smelly, how are you? I've been trying to call you.
mari yemasters iwewe Diamond Good zviriko kandiwe tine evidence mumafonu mukuru inochengeta wangu mukuru inochengeta musataura zvinhu zvamusina kwamusina kuswera dei asina kupiwa mari yemasters dei akaita live same time ipapo kuti mari yangu mukuru inochengeta musadaro guys, don't say that. Yes, taurako dia Diary, tinomira semuzambangwe, madi diary. unomira asi uchizouka. Aiwa, hakuna ngavataure zvavanoda ngavaita sei, isusu takashongomira nemi kusvikira I don't know. All right, thank you. Thank you very much. Hanzi vanhu vanobatsira inini kana ndaincluda doda ndinyarire mairopa ina handitaki kubatsira pano tinongobatsira hatistopisi hatimirisu nhasi chechetu kutobatsira nhasi chechete ngechitobatsira today kana mati involva madramas acho motorega kuti titaure just because muda kuramba muchingotaya munoda muchingoda kungokwira nemasta edu kwirai nemasta edu kazvakanaka musingatirwisanisi nevanhu use my name, you need to socialize, talk about me, do that, but don't involve my family, don't involve my kids. Don't involve my kids, don't involve my husband. I am the socialite here, not muri yangu, not muri yangu. I am the socialite here. Zvokuti nini guys ndogona kutagwa kubva January kusvika December ka ndoziva kuti haiwa zvina basa izvo zvinopfuura munhu ese anongotagwa zvidarika. But muri yangu is off limit ka guys. Muri yangu yakambotuka wani pa social media. Miri yangu yakatukani, murume wangu akatukani pa social media. Anozvihurira ana wakatuka pa social media. Ringori hure ndozvihurirwa. Asi akatukani pa social media. Hapana. Mwana wangu Shakira anongoya achitaura mashows evamwe vana. Haatozivi zvokuti kunotukanwa, haatozivi kuti chii pa social media. Why involving them? Why? Vana vawaida uchiti vana vako. Nhasi unoya uchitaura nezvevana pa social media. Why? Why? So inini talk about me. Inini chero kati ndakavata nevarume 150 ndiri socialiting. Anditika chero kati ndahovhura ini guys ndakukudzai. Ini ndaitaura chihure chemurume wangu ndega ndaitaura nyaya dzangu ndega pano ende ndikatohura ndinenge ndikauya ndikakudza kuti guys ndine boyfriend ndahura nhasi. Anditika but reason yangu is munoiziva. Because ndinombochitwa nababa mungandidi ndichitokupai reason chaiyo kuti ndozvandazotsaida kuita because andani ndekuramba ini kana ndahura. Why would I ramba kana ndahura? Because ndishokudza ndatsiva guys, fire for fire and eye for an eye. Why ndingorambire kana ndinotohura kana ndahura ndotoya ndokudza kuti ndahura guys reason ndaneta ndatirega nditsivewo. Hello Morning, Mel. Hi, how are you? I'm good, thank you. It's Gloria. Oh, hold on.
Oh, okay. Guys, that's okay. Tachara kuti kudi guys, shonaduka ngama tachara chichi. What were we talking about? Tachara papi, ndanda papi. Ndanda papi guys. Ndanda papi guys. Ndanda papi guys. Anzi modanya ya hasima kwa. Ikufoni ya chapa mzima ngigi. Aiwa guys, kana no. She had something yo changa she something changa chitonikira. Tata papi guys, tata papi. Guys, denga iri private call kana ichiko. Denga iri private call. Before that, tata papi guys. Hi dear. Hello, Sisi Meli. Yes, Kola, should you say? Mushe ndangoti tikuze Sisi Meli tokudai zvekuti njuchi tikanzoti makaonekwa makaruma nyama yemunhu pamuromo chika chemunhu kuchiti nana basa nako. Thank you very much, Kola. Thank you, baby. Tokudai Sisi Meli tatombobatani. Thank you, baby. Thank you, dear. Right, answer chiro. Oh yeah, ndandiri kuti ini guys ndinogona chero ndikato kana ndika munoza kuti imi masananzo ndinzwisisa character yangu imi guys. Munoza kuti kana ndikahora chako ndinotogona ndinenge nditori netangible reason yekuti ndikudzei kuti ndahora because ndo yanchikudzai nyaya yadzoga. Anmona. Ndo yanchikudzai nyaya dzangu dzakati ndinoya ndichitokudzai. Ndinoya ndichitokudzai tangible reason yekuti guys ndatsiva ko zvorambidzwa muzati ndatsivawo ndafura branch because ndasvika pakuneta and hamumbondishori because nyaya ndo yanchikudzai ndoga pano. Ndo yanchikudzai ndoga. Anmona. Saka tika masocialites ka ameno I don't know atingakudziri zvokuita but kazhinji kacho patinenge tichitukana socialites pepa chinoita limits guys. Pane ukazotuka ukazodrega mwana unenge asiri munyaya dzachona haini tinototukana kusvikira amen kana ndichitoda ndogona kutobva padheni ndonotuka ndiri uko ndozati kuti ndituke varipo vanotokudza kuti matoda handindibvisa ndotodhiraivha mota ndobva ndonomira kundochatsotukawo ndiri koko zvakanaka ndodzoka ndongoyatidza kuti kunzi matuka madii but ndatotuka zvapera handiti maona plus ndichatuka here guys ina handichatukeni guys handichatotuki handichatombotuki makabona ndichituka munhu mazano the mistake ameno kuti mistake kana kuti I just decided kuti handichadi zvekutuka nane vanhu hazvibhadharizvi hazvina mari yazvinopinza pasocial media panapa paka tichitoyawo kuti tifare ende tichifarawo kwatiri futi sevamwe vanhu iside hustle so kutuka chinhu chandakanyatsotozoona one chokwadi reality of life isina kana two ways about it kutukana hakubhadhari ndo chokwadi chaiko kutuka kwepafacebook hakubhadhari onai vanhu vasinga kukura vari kuzvikurira vari kukura zvakanakisa saka handifungi kuti ndichatuka ini handidi zvokutuka ini kana tongopindurana pasina kutukana. Halo Kola, ndiripo zvangu. Muri kufunga kuti achazopiwa COS nevanhu neunhu hwake ihwohwo hwaaita kana uchikwanisa kupandukira munhu waakambodya naye mundiro imwe chete then wozonzi because already COS kuti uripiwe munhu anenge aona unhu hwako aona behavior your character saka I don't think that's choosing her which hapana kana kuona live yakachitaura isai masters isai ndozvekutopata chaiko sori nekutuka unotoona kutoti pfungwa dzakatambwa nekukwera iri bhose simeni bye. Alright, sharp dear. Nyora futi ndocheka
uyo ari kutondisa mirembe kudaira mameseji mwari kutopinda. Alright. Team America, where for now? Hello, my sister. How are you? I'm fine. How are you? I'm very well. Good. Keep strong. I won't be long. Zvangu ndichangoti taure mashoko mashomanene. Vakuru vanoti pfungwa shoma dzinopa vatenzi basa. And it's really very unfortunate kuti denda ndirini musikana uyu. Ndaona munhu wangu wanda ndichitamba naye ndichifambidzana naye aenda kunyika iri nani. Ndaingoti sisi ndibatsireiwo kaniniwo. Anditi there's always ways dzekuti munhu ubatsirikana, but kwete zvaari kuita izvi. And for me, ndoona sekuti zvinhu zvakawanda zvaari kutaura ndezvekunyeba. Unonyatsoona kuti izvi zviri kujoinirwa izvi. Even zvaunzi BP yangu yakwira, ndakatsamwa. Unonyatsoona kuti kutsamwa kwachona ndekwekukurenga chaiko zvezvo kuti munhu ari kutozvimanikidza kuti ati ndakatsamwa, but azere negodo rekuti makaenda. And unoziva kuti kuenda kuchikoro kwakakosha. Mufunge even usina kuzosvika hako kuPhD, but basic education yekunzwisisa kuti zvinhu zvese zvinoitika zvine maprocedure nemaprocesses, because you can't go around saying ndakabirwa siwo esifu munhu wakabirwa mabhanzi, wakabirwa mango. Handiti zvinhu zvine maprocedure nemaprocesses kuti rizosvika pachinenge chaitika. And behavior trade dai papa inomunhu anozoti kana aita misunderstanding anotambura. So unfortunately I may not be a diary zvokuti ndandisiko kwamakatangira uko, but I enjoy the work that you do. I follow your lives and I feel that you have changed a lot of lives. You have assisted a lot of vulnerable people. Muri kuita basa rakanaka, and Mwari vanokuonai, Mwari vanokuelevatai, vanokukomborerai. Izvi zvinodarika. What I like about this whole situation is that every situation that happens in our lives, it's a moment to learn. I think all of us, name you from the situation, lessons amuchatora even going forward muchizobatsira vamwe, because kana tiri vanhu vaMwari tichiita basa ratakapiwa naMwari hatiregi kubatsira. Pasi hatina hedu mapeji makuru ekuzoshowa kuti takazodai tikazokanywa apa, but pakauya munhu mangwana anenge aine problem tinotongobatsira futi, because it is the work that God has given in our hands to do. So I thought I'm one of those. Ndakatombouya kuseri, if you will remember me, ndakauya kuseri mukandiadresa zvakanaka with a lot of respect. Neniwo ndakakurespectai ndikakunzwisisai. Saka I think kuti upenyu in life ma-misunderstandings anouya even with the person you love the most. Munotosvika even mwana wamai vako chai munoita ma-misunderstandings, but we always have to look for common ground. Totsvaga pekuti tigare pasi titaurirane. Saka unozoona kuti uyu munhu agara hasi pakuvaka, ari munhu anda kuvaka anogara pasi. Sisi handina kufara ini, ndikuona sekuti makandidai mozomutanangurira aiyo chinhu chinonzi COS hachibiwi. COS rinoshanda so kuti rizosvika kunzi waakupuhwa 1 2 3. Handiti munhu akamira paposition yekuda kudzidza kuti abatsirwe anzwisise, so that you don't show your foolishness to the world. But unfortunately unenge uchizama kupedzera kuti upenyu hwake huchinje huite zviri nani, but ita senguramba vachidzokera kumatika. So it's unfortunate. Vamwe vatinobatsira they successfully cross over and change their lives. Vamwe they successfully go back and degrade themselves. But vakauya futi mangwana
unozonzwa futi tsitsi unenge wazviudza kuti handichada kana kunzwa mangwana munhu iye akamuka ari panguva iri serious unomubatsira futi unopedzisira vepo ndochokwadi wobva madhayaris obva ayakutuka futi havasi kutounderstanda kuti itori ministry ndo zvauri ndo mwoyo wako hati muri kunzwisisa manje vanhu vaya vachikutuka hamudzidze hamudi but so in short nearly all I'm saying is as you continue your work just be like the Bible says, be wise as a dove. And it because no muchaziva how close you bring those that you want help, how close you bring them, kuzivana nevana venyu, kuzivana nemhuri yenyu. Izvozvo muchadzidza, no one can tell you kuti dai muri munhu mukuru. You will see how you do it. But what I know hangu personally zvandoziva ndezvokuti Mwari chaivo vanokoshesa munhu anobatsira vanhu vanotambura. So you'll be comforted. Yes. And muramba muchienderera mberi nebasa rakanaka. Ini ndinoteka malives enyu. I try to support, I try to help, and ndinokwanisawo nezvieco cash zvacho naizvozvo. Asi the work that you do, we see it, we appreciate it. One more thing, hapana munhu ari perfect sismeli. Even mukubatsira kwenyu imimi mugona kutombokanganisa zvinhu. Sterek. To err is human. Is it not? And then we come back and say, hey guys, sorry. I'll try to do better tomorrow. And we respect that and we appreciate that. So you are just a ringing gong. Because you can see all apana munhu chiro chauraniwa slow back wauda kuuraya ndiye wotum nevane. How foolish does she think people are? So unfortunately ndofungwa dzemunhu pfungwa dzakavharika chikoro chioma. We don't blame her for access to change. Breaka kola chakunzwi. You are now breaking. All right. Thank you very much, my sister. Thank you very much. Thank you, Tanzwi sister. Anzene uyo muni mnakati murume wangu anekula ndo yani msana murume wangu adipengi kaini. Am I that stupid? Am I stupid to bring musana acha upuzvisha musazongodziva chokwadi acha uprova nemwe nzira ndopenga here ndo yana musana murume wangu kuti wadai musana murume wangu da kukuprova iwe kuti kudi anayo heps inini ndakati nditori negonorrhea anayo heps yakabva kumusana kusvika kumagaro ikadarikira kusvika kumuzasuku inini nditori negonorrhea saka takangonotsveka tichisanganisa isu zvinyatsoita mushi. Hi dear. Hello sis Mary, how are you? How good and how are you? I'm not okay. I'm not fine. I know. So these past few days, I think, Sisimeli, this is where you should draw the line. Of course, and like ministry and all of that, but my accusations are to me, Sisimeli. There is life after Facebook. Yes. Imagine, arukutaura kuti mimi moda umuraya. What if pane umwe munhu akavengawo Dhumebi ada kukuvadza Dhumebi saka izvezvi Dhumebi akakuvadziwa hazvishande kola because tinenge tine evidence kusaburitsa hazvoti ndinazvo but ndandisina kuburitsa because of pane zvimwe zvirimo zvandasingade zvibude kufacebook but ndichaburitsa saka chero akaurawa nomumwe munhu ini yangu evidence will just be as clear, very straightforward. Ndichakukandira very straightforward. Ipapo handisi kuramba kuti imimi munenge musiri imimi but that speculation inogona kuvapo handiti which is something that I need kuti ngatidrowei line izvezvi. No kangaroo court, no what. Musatombouya muchitiudza Facebook, but I think Dhumebi needs to be taught a lesson. If not by you, ngadzidziswe naFather Diaries, ngasungwe nemutemo or something, because zvaenderera smell. It's now too much. We are loyal to entertainment, but pane pamwe pekuti unozoona kuti munhu across a boundary. Ameno kana mchinzwisisa zvino. Ndokukunzwisisa. I'm hearing ndokunzwa cheko. Chero mukasauya muchitiudza isusu, but inini ndiri kuti itai something. Haingangofi yakalota aiwa.
yatofa yakalodza kola painobaza ndokutomboita ini hapana ndotomboita kola kana zvakadaro fadha diaries ngavaite something I know haingafi yakalodha kwete kuti ndiri kuti itai ugangster kana kuti chii but ngambosungwa nemutemo zviri smart no man munhu aendereri kudaro achituka vanhu vasiri pafacebook aiwa no think about it but hazvisiri izvezvi Facebook takutotya kakutopinda pafacebook because vanotukana nezvimwe zvinhu zviofa then I've been your follower ever since so nyaya dzese dzanotaura we know kuti they are lies but iye anotonakigwa nazvo just because of mari no sisimeli pafungei ipapo ndowari rega ndipafunge rega ndipafunge ipapapa thank you very much kola zvakaoma kwaipafungei ipapapa right. Guys, yekuti anoda kuurayiwa ina handifungi kuti kune munhu angada kuuraya munhu ndobva ndatuma boyfriend yake. Guys, I don't think it's possible kuti ndingabva ndada kuuraya munhu ndobva ndatuma boyfriend yake kuti ndanouraya munhu wako. And I don't think it's possible, guys. Handifungi kuti zviriko izvozvo, hazviko guys, hazviko. But I know, guys, mbomirai makadaro. I know uri kuti think about it, muzodai. Yes, I'm thinking about it, don't worry. Hello, caller. Right. Kola rega chimbomira ipapo ngatimbodhaivheta ngatimbosiya kutaura ipapo ngatimbosiya iwo just chimbosiya ndikunzwisisa zvakutaura but imbopasiya ipapo iwo ndangoti nini trust me chete ndatopedza answer yes otherwise hatinokudai and we are behind. guys, I think zvabotaura pane here guys, timbozoti tosangana zvedu masikati. Anything more so ndikumbeda chipindura nosenda message. Anything else to say guys? Me going now and tobatana later guys, tobatana later Pedipa Diaries papo tobatana later guys. Andika ngatisangane masikati tiripo zvedu. Tinenge tiripo masikati padiaries pedapa. So guys, yeah, ndizvozvo kana kune vanoti aida kuurayiwa aiwa kana ida kuurayiwa kuSouth Africa chaicho ungatumigwa boyfriend yako kuti ndanouraya munhu, hazvisirishu kasi iyo nyaya ichazoitaura probably late in the afternoon kana kuti rimwe day ichatsokudza ichikupaine nema-evidence but zvekuurawa ratove drama iro zvokuti anotumigwa vanhu kuti aurayiwe rave drama. Kana uchida kunyatsoita zvahiti menotuma munhu here guys, ungatuma munhu plus ungatuma munhu wemuRustenburg. Kana uchida kuita zvinhu zvinenge zvisina trace chako ungatuma munhu wemuRustenburg kuti ndanouraya munhu, kana nemi lose the logic obva watuma boyfriend yake futi munhu wake unoziva kuti munhu wake obva fusiwa munhu wake kuti munhu wake iye
munhu waidanana naye inini ndozviziva ndichiona munhu wake saka ndozoinda koko nchiti naiwe ndiurayirewo munhu wako kuti zvine meka sense izvozvo zvomeka sense. Hanzi pane imwe saidi ramusiri kutarisa remental health munogona kunzwa kuti munhu azvipfuudza, but chinoitika ndechekuti guys kana zvatagwana kola hanzi saka makamutumira boyfriend yekuti amutsiure ende ateereri kubva tita wese no koko and anatombotumirwa boyfriend yekuti amutsiure, that's not it. But nichazokuudzai, mbomirai, chakuudzai opa ndizvozvo, it's okay, let's give you that. Zvagara ndozvikutongoitika. Saka guys ndakuenda ndandangoya kuzoti asina kutaura tikuya kuzotara nezvake zvazongotaurikawo, tatauya kuzotaura edu nezvevamwe vanhuwo vari munzvimbo dzakasiyana siyana kuti guys musapinde nyaya dzamusingazivi, nyaya idzi hadzisi dzenyu, this is not your bus, so bail betu inyaya yanhingikiri yangu nemusikana uyu, stay clearance out of it. But takuona kuti vari involvedwo because hazvimeke sense, but as it is right now ndo nyaya chaiyo yatanga tangoti taure zvedu iye uyu musikana yazongodarikawo zvayo tichingotaurawo senyaya inyaya yakaidzi dzatinge tichingotaurawo zvedu tichidarika. Hatina watatuka, hatina watagwa naye, hatina watadini, isusu tangodairira zvikuru sei machemberezera rangu aiwa ndinokudayirai, sorry tiri mazera mamwe chete, ndinokudayirai zvakanakisa zviri smart, tinotodayirana. Kana mungori machembezera rangu tinodayirana, kwamene muchida kuti tiende tinoenda, kwamoda kuti tiende tinoenda. Machemberezera ndoanana kufambira kuti idzi nyaya idzi ndonoso kuti dzinei nemi. I don't think so kuti nyaya idzi dzinei nemi, hadzisi dzenyu. Handioni kuti muri kukochekera papi apa, unless mune hendi zvaari kuita kuti muri kumutuma muri kudii, because clearly kana makambotukwawo kana makataurwawo munouyawo nev11 moti iri ndauya nev11 rangu iri wore pandakatukwawo muchidai handiti maona, muchidai handiti mazviona, ndo zvega zvanga zviripo. But pasina v11 then mobaya malive muchitaura zvinhu zvinenge zvisingaenderani kuita kunge tine bhifu tisina bhifu. Kana muine bhifu tine bhifu ngaringobikwa ribve bhifu racho, because hazvinakidzi mazera aya kusura tichita back and forth machembere tichitukwa nevana vadiki kunzi machembere asina hunhu, maold kago azodai achidai. Handioni kuti zvinonakidza ini, handioni kuti zvinotofadza ini. I don't think kuti zvinofadza, I don't think nezvinhu zvisipo zvekunyepa, I don't think kuti zvinonakidza ende zvinofadza. But kana paine pekuti mamagara muchida kundibata muchida mela, aiwa that's okay, tiri machembere mamwe chete, we can play the game. Haisi nyaya, we can play the game, haisi nyaya, because that's ngatozivi kuti tine beef. I didn't know kuti tine beef, I didn't know, just thought we are respecting each other. Mwene mwanongoitawo zvinhu zvakewo, but tikawo dambudziko nanotosangana obvious. But now ndatoona the other side kuti it's like panotori beef that is there. So yes Brian, how are you? Saka ndizvozvo guys, handina zvangu zvakawanda zvokutaura. Regai ndinde, and ini ndiriko guys zvisabisa mamessage kana nditoripo, and ndiri very strong and I'm not even moved or shaken because this has been allowed by God kuti zviitike. Saka nditoripo, ndakatozvimirira kusvikira Mwari azoti zvapera zvichangozopera, tongokontinya nelife. Izvozvi tiri kutongokontinya futi nelife, hatisi kumira. Saka vari kutowawa nekutaura noise nokudii masititum. Facebook yemazimbabwe ndimongozivawo Facebook yedu kuti ndozvairi, saka ndikoko. So guys tobatana time guys, andika muve nezvarakanaka, tobatana masikati tichitaura nyaya dzedu, tadiscussa idzi. Andika kana takuya palive hatichadi idzi nyaya idzi, takutoda dzatinenge tauya nadzo masikati palive, ndo dzatiri kuda idzi. Tatotaura tatopera, handitika zvobva zvapera. So guys, bye bye, tobatana time, handitika.